ndakataura pamusoro pemharidzo yatakatumidza musoro wekuti the Joseph series. Mharidzo ichaparidzwa kubva munyaya yaJosefa. Tokubva taparidza mharidzo inonzi hope dzake, diski racho tofunga mangwana rinenge ravapo. Our media guys are working flat out to make sure that the sermon is found on DVD. But Mwari ngatibatsire nekuda kwekuti tiri kurarama munguva yakaoma, munguva yekuti everyone is against this gospel. Mwari akasakubatsira unosvika paunoti hatisirisu takatorasikere. Vanhu vanenge vati one day vanyanya kugumbuka nevhangeri iyi. Ndofunga isu tisu takatorasika. Unogona kubatwa nemweya iwoyo ukatoti regai ndiende zvangu kune vazhinji. Asi nyaya yaJosefa yandakataura nezuro ndikati ndinoda kukukumbira kuti uverenge tsamba idzi ugoiziva orally, kungoziva nyaya yacho. Chapter 37, chapter 39, chapter 40 kusvika pachapter 45 ndo pane the story of Joseph. Mwari une zvinhu zvakawanda zvaakaita muvhangeri yake, zvinhu zvakaitwa naMwari, zvinhu zvakaitwa naMwari. Unoziva kana pataurwa kunzi Mwari une zvinhu zvaakaita, unofanira iwe kunge wane mweya wokutoziva kuti kana Mwari akaita chinhu hakuna munhu anochinzwisisa kusvikira iye nyakuchiita atobatsira vanhu kuti vanzwisise kuti zvaakaita zvinorevei. Mwari akaita chinhu panapa tinofa tichingochiona tisina kunzwisisa kuti achiitirei. Asi vanhu kana vaona chinhu vagara vane maperceptions avo. Mumwe nemumwe anouya achitarisa kuti ichi chinhu kai, I think chinhu ichi chakadai so, mumwe woti unonyepa iwe chinhu chakadai so ichi. Kusvikira munhu wese ane opinion yake pamusoro pechinhu chaitwa naMwari, kusvikira iye muridzi wechinhu akachiita auya oti apfana pamakaona zvakati zvandakaita ndaireva zvakati. Ndiani angazive zvinhu zvaMwari kunze kwekunge mweya waMwari uri maari? Ndo manyorerwa azvakaitwa nemupostori Pauro. Ndiani angazive zvinoitwa naMwari kana Mwari wacho nyakuzviita asina kuzvitaura kuti anorevei? Regai tiende kuvhesi yacho tinzwe kuti Pauro waitaura sei. Vakorinde vekutanga chapter 2. Hallelujah. Yes. Verse 10. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakavanzika zvaMwari. Okay, handisi kuda kurasika zvangu, asi ndine dambudziko guru nevhesi iyoyi. A very big problem. I thank God kuti akandiwanisawo mumwe womunhu panyika ino wandinotaura naye zveshoko raMwari rechokwadi tichizwisisana. Ndakanga ndane nguva yakareba ndichishaya munhu kutaura naye zvemagwara aMwari, asi God gave me a brother who understands the word of God. Though he is thousands of miles away from Zimbabwe, but that guy understands the doctrine of Christ. Takanga tine vhesi yataive nayo, ini takatombomhanyawo nayo zvisiri izvo, inowanikwa pachapta iyoyi. Verse 9, 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Mazaive mberi chaiwo vhesi iyoyi. Izwe yamanyorerwa yakaita. Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso, kana kunzwikwa nenzeve,
nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, zvisina kugara pamwoyo wemunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. zvinhu izvozvo manje ndo zvakapriperwa vanoda Mwari. Ayaya, unonyepa, unonyepa. Tikapinda mumagomo kaisu, tikakwira gomo tikati Mwari tipei zvinhu zvisati zvambonzwikwa nenzeve, makati muchatipa zvinhu izvozvo zvisati zvakaonekwa nemaziso kana kugara pamwoyo wemunhu, ndipei. Ipapo uchifunga nezvePrado, uchiti Prado ndo yairehwa naMwari, iro shoko richiti zvisati zvakamboonekwa, iwe uchikumbira Prado yawakatoona mushoro. Mwari achiti zvisati zvakamboonekwa neziso ndo zvakagadzirirwa vanomuda. Iwe uri kupfuura nepaekoneti woona zimpongoro refoni kudai, ruchiva rwako rwobva rwasimuka, wototanga kuti Mwari ndipeiwo zifoni, makati muchapa vanhu zvavasati vakambofunga pamwoyo yavo. Iwe watofunga kudharadhawa iwona, kuti uzvione kuti hazvichaita kuti ukumbire motokari nevhesi iyoyo, navhesi iri kuti zvichapiwa vanhu hazvisati zvakamboonekwa. Handiti moto wakatoiona haichaitaka. Zvinoda dhigiri retheology rezvo, iverengei futi. Watonyatsoona musikana akanaka ukamusvitsa shoko akaramba, ndowakunoti Mwari zvisati zvakamboonekwa nemaziso, ndine musikana wandaona, ndipei aika. Zvanzi muchapiwa zvamusati makamboona. Inzwa, iverengei. Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso. Right. Zvoreva kuti kana muine chamakaona neziso, hachisisipo palisti rezvinhu izvozvo. Yes. Kana kunzwikwa nenzeve, kana makambochinzwa nenzeve chinhu ichocho, hachipo. nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, kana kumbopinda mumwoyo yenyu kudai izvo, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. ndo zvakagadzirirwa vanoda Mwari naMwari. Musati mambochiona, musati mambochinzwa, hamusati mambochigaya, ndo zvakachengeterwa vanoda Mwari. Amen. Ipei one chinhu chiri panyika ino chinopinda mukategori yevhesi iyoyi, chimwe chete. Ini ndakamira pano wakandiona handichaita. But Paul haana kusiya vhesi iyi ambiguous kai, akaipedzesa. Ndo problem yedu, tinoverenga mavhesi out of context, kungotora iyoyi nayo. Hanzi uchadya mari kusvikira wane tetanus, chirwere chekutetena mari. Vakomana vanenge vafunga zvavo kutora mari, imari yaire hoye, hausati wamboona mari iwe. Handiti zvanzi muchapuwa zvinhu zvamusati mambona, hausati uona mari iri. Saka inopinda sei mukategori yevhesi iyoyi? Ini ndinofunga kuti zvimwe zvinongodawo kana grade 5 kana 6 zvayo. Grade 5 kana 6 ukamboita long division, ukamboita Mother Mary, Baby Jesus, kungogonawo kungoverenga zvishoma. Zvimwe zvacho ukangogayawo wega uri soba. Unyatsorotapa tiri kuvharwa apa, aizvo hazvisi kupindirana izvo. Aiwa, aizvo hazvipindirana odikana. Hazvipindirana hatiri ungachape zvako ukataireceive, but izvi zvevhesi aiwa hazviti. Kona uchitenda vanoparidza sadza nevhesi iyoyi, newe unatwowo iwe unotorohwawo futi iwe, ukamborohwa mucheka chavo unochangamuka. Kutenda kuti vhesi yaita kuti vanhu vachapuhwa mari naMwari iyoyi itangidzei. Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi, Zvakatonyorwa kudhara zvinhu izvi, izvo zvisina kuonekwa neziso, hazvina kuonekwa neziso, kana kunzwikwa nenzeve, hazvina kunzwikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, hazvina kumbopinda zvega mumwoyo wemunhu.
ndizvo Mwari zvaakagadzirira zvinhu vanomuda. izvo zvoMwari akazvigadzirira vanomuda. Amen. Yes, Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Mwari wakazvizarurira kwatiri isu nomweya. For the Spirit searcheth all things, over at ye the deep things of God. Ndokubva zvanzi zvinhu zvachona zvinogona kutodzika, zvinogona kutoita ma-deep things, but ari aMwari, but zvinonzwisiswa nemweya. Zvoreva kuti chese chinonzwisiswa nemaziso awinawa nepfungwa dzakwe hachisiricho. Zvinhu zviri kurehwa apa zvinhu zvinotoda mweya kuti zvinzwisiswe. iPhone 6 haidi mweya, inongoda kungoshandisa maziso ako nekutokonya-tokonya so wakutofona, haisiriyo, haichaita. Ma-US dollars kungoverenga wotoona kuti 1000 woisa muhomwe, haadi mweya kuanzwisisa, saka apinde mukategori hanzi panoda mweya kuti zvinhu izvo zvigonzwisiswa. Pedzesai. Nokuti munhu ndoupi unoziva zvomunhu, asi mweya womunhu uri maari. Hakuna munhu anonzwisisa zvinhu zvemunhu kana asina mweya wemunhu uri maari. Ndokusaka uchiona kana tichitwina mamombe dzikatitarisa dzinotonetseka kuti zviri kuita seiko zvinhu izvi. Zvinhu zvasvonoke zviri kumishaya zviri kukono kumvura zviri kutsvakei. Zviri kutsvaka kunwa mvura. Kwekukuridza mvura kwazviri kuita sei? Ona mhembwe dzakatokutarisa iso kuvari kuita sei? Kana mukapfuura nemotikari yenyu so mombe dzinotokutarisei kuti ko izvo zvimasimbi zvavakakwira zvari kuenda kupi? Ike tinongozvifambira vanhu, hapana chisimbi chatinokwira. Mombe hadzinzwisise zvatinoita nekuti hadzina mweya wemunhu madziri. Ndiani munhu anganzwisise zvemunhu kana asina mweya wemunhu uri maari? Amen. Yes. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari. In the same vein, no man can perceive the things of God and comprehend them, Asi mweya waMwari. but by the Spirit of God. Yes. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, We have not received the worldly spirit. asi mweya unobva kuna Mwari, We have received the spirit that is from God, kuti tizive izvo zvatakangopiwa yedu naMwari, that we might know the things that are freely given to us from God. Iverengei. ndizvo zvatinotaurawo, Those are the things that we speak. tisingatauri namashoko atinodzidziswa We don't nouchenjeri, speak these things by the wisdom acquired through the academic processes and systems of men. asi anodzidziswa nomweya, We speak to you the words that are taught by the Spirit, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. comparing spiritual things with the spiritual. Zvino munhu sezvaakaberekwa, But a man, as he is naturally born, haagamuchiri zvinhu zvomweya he waMwari, receives not the things of the Spirit of God, nokuti upenzi kwaari, for it is foolishness unto him. haanzwisisi, He doesn't understand, nokuti zvinonzwisiswa nomweya. for they are spiritually discerned. Asi uri womweya But he that is spiritual, unonzwisisa zvose, he understands all things. asi iye amene But he himself, haanzwisiswi nomunhu, he is not understood. nokuti ndianiko wakaziva murangariro waShe Who has known the mind of God, kuti amudzidzise? that he may instruct God? Asi isu tino murangariro waKristu. But we have the mind of Christ. Ndiyo vhesi yandanga ndichida idzokorodze ivhesi iyoyo. Nokuti ndianiko wakaziva zvomurangariro waShe Yes, kuti amudzidzise? yes. Asi isu tino murangariro waKristu. Ndiani anganzwisise mafungiro aMwari? Bvunzari pasaidi pako kuti who hath known the mind of God, that he may instruct him. But we have the mind of Christ. Saka ndiri kuda kupfuurira mberi nekuparidza the Joseph mysteries. I am not yet sure now what kind of a title we are going to give to today's message, but in the process of this message, the Lord shall help us to give it a title.
patakaparidza hope dzaJoseph pane maissues atakabata andinoda kuti usakanganwe pamusoro paJoseph. Mwari achituma vashumiri kunoparidza akavatuma kuti vadudzire shoko raMwari. Haana kutuma vashumiri kuti vapote vachikuverengera Bhaibheri iwewe. Harisi basa rangu rekuti ndikuverengere Bhaibheri. Unofanira kuverengawo Bhaibheri wega. Ini ndochizongoti anditi muri kurangarira nyaya iya iri pabhuku yakati inoreva zvakati. Saka uchonoti mharidzo dzedu dzinoreba because ndinotanga ndakutsanangurira nyaya yacho manyorerwo ayakaitwa ndozotanga futi kuidudzira. Ndiri kuita mabasa maviri, ini ndichifanira kuita basa rimwe chete. Pandinenge ndichiti ndichaparidza pamusoro pebhuku rakati, ndiri kutarisira iwewe kuti ugozonge waverengawo bhuku iro tofambirana. Murume anonzi Josefa, mwana wemurume anonzi Jacobo. Jacobo akaberekwa vari matwins nemukoma wake Esau. Vakaberekwa naIsaka mwana waAbhurahamu. Isaka akaroora mukadzi ainzi Ribheka. Ribheka ndivo mai vaJakobho naEsau. Ribheka akazvarwa nemurume anonzi Bhetueri. Bhetueri akabereka vana vakawanda, asi muBhaibheri makanyanyotaurwa zvevana vaviri, Labhani naRibheka. Anga ari mwana wechi 11 pavana vaJakobho. Murume uyu anonzi Jakobho akaita vana 13. Akaita vana vangani? 18. Akaita 12 sons and 1 daughter. Reuben, Simeon, Levi, Judah, Gad, Naphtali, Dan, Issachar, Zebulun, Asher, Joseph na Benjamin. Saka vakadzi vake vari vaviri, Rachel na Leah, havasirivo vakabereka vana ava vese. Mukadzi anonzi Leah akaberekera Jakobho vakomana 6 nemusikana 1 anonzi Dina. Pamazuva iwayo akaberekerwa vana Jakobho na Leah. Rachel akanga ari barren. Ndokubva ati andingarambe ndiri pano ndisina mwana. Ndokutora murandakadzi wake ainzi Bilha ndokumupa kuna Jakobho. Ndobva kwaberekwa vana vaviri. Leah aonawo kuti handichabereka, ndokutorawo murandakadzi wake Zilpa ndokumupa kuna Jakobho, ndokuberekwa futi vana vaviri. Saka Rachel akabereka vana 2, Joseph na Benjamin. Leah akabereka vana 6. Vasikana mamaids avo vakamuberekera 2. Ndo vana vakaberekerwa Jakobho. Shoko ratakaparidza last week takaona kuti it was on Monday, handiti muso weMonday last week. Takaona kuti Genesis 37 inoti Josefa wakanga achidiwa na Jakobho nechikonzero chekuti akanga aberekwa Jakobho achembera. Ndokubva taona kuti azviite kuti Josefa adiwe ndaaberekwa naJacob in his old age, because anotori nemunin'ina akatoberekwa naJakobho atochembera kupfuura zvaakanga ari paakabereka Josefa. Munin'ina wake anonzi ari Benjamin. Saka ndoda kuti tiparidze nyaya iyi zvishoma nezvishoma. Toparidza zvishoma nezvishoma. Maridzo dziri munyaya yaJoseph dzinopfuura 20. Saka we have got a very long way to go. Nasi regai ndione kuti maridzi yandinaye inonzi bhachi rake. Ndo
musoro weshoko ranhasi unonzi chii? Bhachi rake. Saka ndichakumbira muverengi weshoko averenge Genesis 37 kubva vhesi 1. Ndichazokutaurirai pekugumira tinzwisise nyaya kuti zvingateremera. Handifungi kuti zvingateremera. Iverenge yeso kusvika painoperera pavhesi ya 36. Only 36 verses. Zvino Jakobho wakagara munyika yeutorwa hwababa vake, munyika yeKenani. Marudzi aJakobho ndiwo: Josefa wakanga ana makore ane 10, akafudza makwai pamwe chete navakoma vake. Wakanga achiri mukomana pamwe chete navanakomana vaBhia, navanakomana vaZipa, vakadzi vababa vake. Josefa akasivahudzisira kuna baba vavo. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose, nokuti wakanga ari mwanakomana wautana hwake. Ndopandira kuti mubatisise, because tikasanzwisisa Joseph in relationship to Jacob hatinganzwise nyaya yanhasi. Israeri munhu mumwe chete ndiye Jacob. Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. Akamitira nguo yakanga yakareba ina maoko. Inino adikanika ndiregerere iwo. Muneshuwa here imimi kuti mazwiye kuti a coat of many colors zvingatranslatewe in Shona as nguo yakareba ina maoko. Zvinoita Jacob akagadzirira Josefa jasi rakanga riine mavara reshona robva rati akagadzirirwa nguo yakareba ine maoko. Munhu akatranslata bhaibheri reshona aive nemweya wetsvina waSatani, mumbishi chaiwo, ndo mweya waaive nawo. Mweya wetsvina unonyora zvakadai zvekuti munhu anotanda botso ari nani pane munhu ane bhaibheri reshona rega. Mwari akatipa nyasha, isu takapuwa nyasha, takaenda kuchikoro, toda kutoritranslata bhaibheri tiriise kuShona, toda kuritranslata futi kubva kuchirungu ichochi futi tonyora futi nechimwe chirungu futi. Hapana chimwe futi chirungu chakakanganiswa. Imo muKing James imomo chirimo. Izvozvo dzimwewo nyasha futi idzodzo dzaunenge wapuona Mwari. Mwari haasi murungu. Uye Jesus was not an Englishman. He was a Hebrew. Uskola hwavanoda kutichikidzira naho hatihuvhunduke, nekuti hakuna chikoro chinopfuura mweya mutsvene. Hakuna. I have been offered so many opportunities dzekujoina makoleji eBhaibheri, ndichiramba kuti kwete, garai nemashiraini ei. Ndakutanga ndaziva akatanga chikoro chacho kuti mumunze apa ondiverengera vhesi yaakatanga college nayo. Bible college yakatangwa nevhesi ani? Pana nayo vhesi yacho ndimbomira kuparidza utiverengera. Tikukumbirisawo kana paine ane vhesi panapa inogona kutangiswa Bible college nayo, uye pamaiki izvezvi undiverengerewo. Hakusi kunetsana kungoburitsirana chokwadi. Kana pane ine vhesi panapa inotanga college, uyai nayo, uyai mutaure pamaiki. Musaite zvekudeedzera ko ndikazochinja mazwa amataura. Uyai mutaure pamaiki vanhu vachikunzwai kuti Bible college inotangwa nevhesi ani.
Acts 19. Acts chapter 19. Verengai. Chapter 9. Hamusina kuverenga. Verengai tinzwe imi Acts chapter 19. Hanzi kubva verse 9. Kuiziva verse yavarutaura iyi. Asi vamwe Inotaura nezve school of Tyrannus. Unozviziva? Verengai. asi vamwe vakati vachiomesa mwoyo Yes. vasingateereri vachizvidza nzira iyo pamberi pavazhinji. Yes. Akabva kwavari akatsaura vadzidzi akataurana navo zuva rimwe nerimwe muchikoro chaTirano. Right, dzokorodzai. Vachiripo here? Muripo? Hamungatipe vhesi kamama dzakati. Dzokorodzai vhesi iyoyo. Asi vamwe vakati vachiomesa mwoyo. Pauro achiparidza vanhu vakaomesa mwoyo. Vasingateereri. Havana kuteerera vhangeri yaPauro. Vachizvidza nzira iyo pamberi pavazhinji. Inonzi nzira iyo igospel of Christ. Andakazvitaura nezuro. Inonzi the way. There are so many scriptures that are the way. It was the gospel of Christ. Rakabhenge richinzi the way in those days. Vaizvidza the gospel. Yes. Akabva kwavari. Ndokubva Pauro abva kwavari. Akatsaura vadzidzi. Ndokubva atsaura vadzidzi. Akataurana navo zuva rimwe nerimwe muchikoro chaTirano. Aitaurirana navo zuva rimwe nerimwe muchikoro chaTirano. Tokai. Munditsanangurire kuti Bible college inobuda pachirudzi. Pauro akatanga here chikoro. Kana kuti akasvika pachikoro chaTirano akaparidza vhangeri yaJesu pachikoro chaTirano. Ibikai. Pauro akataurirana navo zveshoko raMwari pachikoro chaTirano. Toya makutanga college na yeye. Ibikai. Aya zara zara. I rest my case. Pauro akapinda muAsia. Ndakukupindurai kuti muone kuti makatadza kuverenga vhesi. Ndichakupindurai ine vhesi iri pachena yezvimwe futi zvakaitwa naPauro. Chapter 17 yamabasa. Tangirai zvenyu pavhesi 19. Pauro akataurirana nezvevhangeri pachikoro chaTirano. Ndosaka taane college. Iyo imwe vhesi. Ipapo vakamubata. Ndobva vabata Pauro. Vakamuisa paAreopago. Ndokubva Pauro aiswa paAreopago. Vakati, ngatinzwewo kuti kudzidzisa uku kutsva kunotaurwa newe ndokweiko. Titaurire kuti mharidzo yako ndeyeyi. Nokuti unoreva zvimwe zvinoshamisa panzeve dzedu. Uri kutaura zvinhu zvinoshamisa panzeve dzedu. Naizvozvo tinoda kunzwa. Tinoda kunzwa kuti zvinhu izvi ndezveiko. Zvinhu zvaunotaura ndezvei. Zvino veAtene vose navatorwa vaigarapo vaingofarira chinhu chimwe chete. VaAthenians vese vaifarira chinhu 1. Kutaura kana kunzwa chinhu chitsva. Ndo zvavaifarira news. Ukataura kana kunzwa zvezvinyowani vaiuya. Yes. Zvino Pauro amire pakati peAreopago akati, right, imi varume veAtene, mazvita henyu. Ndinoda kuti ndikorekte vhesi yeshona nekuti ine mazwi ayasiya. Pana akavhura Bhaibheri rake King James Version. Acts 17 verse 22. Simudza ruoko kana uripo da kuti uverenge wega. Acts 17 verse 22. Uyai baba. Da kuti muteerere imi. Mati Bible school ingatangwe ndaPauro akasvika pachikoro chaTyrannus. Verenga verse 22. Then Paul stood in the midst of Mars youth, and said, Ye men of Athens, I perceive that in all things you are too superstitious.
right, akamira panzvimbo inonzi Gomo raMazi. Pauro anga akamira panzvimbo inonzi Gomo raMazi. Gomo rani? Pana anozoti Gomo raMazi changa chiri chii? Yanga iri church yainamata the planet god ainzi Mars. Sezvavakaita kuIconia kuti vakamuti ndiMercury, davainamata another planet god ainzi Mercury. Barnabas vakamuti ndiani? Pauro akaparidza akamira paGomo raMazi. Muchavakawo here futi Gomo raMazi? Moparidza kamuri paGomo raMazi? Handiti Pauro akaparidza ari paGomo raMazi? Pauro akaparidza ari pachikoro chaTyrenius, saka maako vakachikoro. Pauro akaparidza ari paGomo raMazi. Muchagadzirawo here Gomo raMazi zvakare? Dai pakanyorwa pachinzi Pauro akatanga chikoro chinonzi chikoro chaTyrenius. Pauro akatouya chikoro chiripo ndokutoparidzira vanhu vari pachikoro kuti vatendeuke vari pachikoro kudaro. Imi motanga chikoro uchida Pauro akasvika ipapo. Aiwa. This verse is quoted extremely out of context. Extremely out of what? Out of context. Amuna verse inotangwa Bible school or Bible. For your record, my brother, ichi chikoro chaTyrenius ichi taitova chikoro chaidzidziswa murayiro nevaFarisi sezvaingoitwa kwese kwaaisvika uchidzidziswa murayiro. Fortunate enough, Pauro akasvika apa achida kuparidza, ndobva panyorwa anga achitungamirira chikoro changa chiri chikoro chemurayiro. Uri kunzi naPauro paPhilippians chapter 3, I counted all these things dung that I may gain Christ. Ukaona munhu achifamba nechitupa chakanzi ndiri a theologian, ibva waziva kuti mupengo munhu iye. Mupengo. Vhangeri hariparidzwe nechikoro chakadzidziswa nevanhu. Chikoro chedu tinodzidziswa naMweya Mutsvene, handiti? Ndochokwadi ichocho. Hakuna Bible school muBhaibheri. Kutotanga Bible school kutotanga ocult. Eschatology, humanistics, exegesis, mazizwi mahombe anotaura nonsense. Wakambona zvinoita kwaedza? Kwaedza reichida kunyora kuti Dynamos yakarohwa neCaps. Havanyora kuti Dynamos yakarohwa neCaps. Vanoti Dynamos yakarikitwa. Izwi racho rakasimba, asi rinongoreva kuti vakarohwa. Dynamos yakazvindwa neCaps. Saka kune vanhu vakafoira chikoro chaicho. Kana uchida zvikoro zviripo, dzidza economics, dzidza science, dzidza maths, wonyatsosvisvina chirungu chemaths, vanhu voti uyu akadzidza. Haikona kuti wafoira chikoro chaicho, wauda kukavhira udofo hwaakona kudzidza Bhaibheri. Panonzi vakadzidza woti ndiripo ndakadzidza Bhaibheri. Kudzidza hakurambidzwa, handitika? Kudzidza kuti sezvo hakurambidzwa. Ini handisumboparidza noti ndiri dofo, kwete. Handisi dofo. Asi zvechikoro nezvekuparidza hazvipindirani. Kuparidza kuzarurirwa. Ndikudzwika? Kuparidza kuita sei? Kuzarurirwa. Kwete kunyoreswa manotsi nerimwe gwiribidi
rinotoputa fonje lecturer wacho wetheology ingochani futi haana kutendeuka. Josefa ngativerengerwe zvakare akuti munyatsoverenga zvakanaka. Toda kuti tiparidze batya raJosefa panapa. vakoma vake verengai verse 3. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose, nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Yes. Wakamuitira jasi rina mavara. Mazoverenga zvakanaka. Vaka Josefa akagadzirirwa a coat of many colors. Right, vadikani ndauti kuti munzwise chinhu ichi. Ndakamuparidza zvangu but nyaya iyi yakandishamisa. Ndakatanga kuona kuti uchenjeri hwaMwari hunoda nyasha. Tichasvika pakufa tiine less than 20% yezvaJesu zvataakuziva. Mavigirwa azvakaita haasi kutamba nawo. Taakuziva tese kuti Bhaibheri rese rinoparidza Jesu. Handitika? Amen. Hapana nyaya inoverengwa muBhaibheri ikataura zvedumbu rako iwewe kana rangu. Tiri kutoparidza zvaJesu Kristu mwanakomana waMwari. Amen. Munyaya yaJosefa iyoyi. Joseph is a type of Christ. Joseph is a type of Christ. Jesu achibhabhatidzwa naJohani, Mweya Mutsvene wakauya pamusoro pake senjiva. Izwi rikati, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda. Jesu wakwira paMount of Olives, waitwa transfigured. Elijah naMoses vaonekwa vainaye. Izwi rataura futi, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda. Munzwei? Jesu ari kupupurirwa pavhesi yandinoti iverengwe yakanaka. Josefa aidikanwa kukunda vana vese vaJakobho. Zvobva zvanzi chikonzero chacho ndechekuti akaberekwa Josefa naJakobho achembera. Katiregei kukanganwa kuti kuchembera kunotaura kuwanda kwenguva. Ndaane nguva yakareba ndiripo ndokubva ndabereka iwewe, saka ndinokuda kupfuura vamwe vese. Haisi nyaya yaJosefa, nekuti kumashure kwaJosefa kuna penji. Kana dai paine anofanira kudiwa nekuda kwokuti aberekwa mubaba vachembera, angadai ari favorite yaJakobho ndiBenjamin. Amen. Chapter 1 verse 5 yavaHebheru. Tangira zvenyu paverse 3 yakanaka. He has received a more excellent name than they. Yes. Iye chadzera chokubwinya kwake. Jesu is the brightness of the glory of God. Nomufananidzo wake chaiye. He has the express image of God. Unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba rake. He upholds all things by the word of his power. Wakati apedzisa kunatswa kwezvivi. When he had accomplished the propitiation of our sins, akagara kurudyi rwoumambo kudenga. he sat on the majesty on high. Akapfuura vatumwa nokunaka saizvozvo. Ndokubva apfuura ngirozi nekunaka saizvozvo. Ndiani ari kutaurwa? But munyori webhuku iri vanhu vanoramba kuti ndiPauro, kunyange ari Pauro zvake. Vanoti hapana umbo hwekuti Pauro akanyora. Handizivi kuti umbo hwekuti ivo vanhu vakahuwanawo kupi. Kuti iwe uri munhu, umbo hwacho kuti uri munhu unawo here? Kuti vasati pakune umbo here hwekuti uri munhu iwewe. Unawo? Ukada kutsvaga zvinhu neumbo chitosiyana nezvokunamata. Tsvaga chimwe chitendere. ZvaJesu hazvina umbo, zvinotoda kutenda hazvidi umbo. Amen. Ezvandinoda kuti uri mwana waMwari une umbo. Une umbo here kuti uri mwana waMwari wangu. It is overwhelmingly provable that it is Paul who authored the book of Hebrews. Handina basa kuti vangani vanoramba.
Moya mchena akanyoresa Hebrews ndiye ari mandiri akandudzwa kuti ndipawo. Language yakataurwa makoterwa akaitwa mabhuku na muHebrews akakotwa muchigiriki nekuti kune mumwe murume anonzi Jerome ndiye akazotranslata Old Testament scriptures into Greek language 350 years Jesus aenda, but kudhara changa chiri muchi native Hebrew language inonzi Masoretic text, go to sleep, don't listen to all that. Paulo akanyora buku yavaHebrew. Right. Nyaya iripo ndeyekuti Josefa anodiwa kupfuura vana vese vaJakobho. Tsokorodza verse 3. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Kupfuura vana vake vese. Nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Nekuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Akamitira jasi rakanga rina mavara. Ndokubvati mfana, because I love you, ndakugadzirira bhatya rine makala makala. Pane munhu ane sheti mbiri. Kana kuti ndobvisa rangu ari. But andishida mumwe ane jasi kana chinhu chinongori nemakala makala kwasi. Ndo vhangeri yacho. Bhatya rake ndo pane vhangeri yacho. Kana ne t-shirt mukati nesheti iri scotched kunze unditambidzewo. Anoti ndatadza sei kufunga kuya nechinhu ichocho. Kana uinayo ndipo. I just want something that is multicolored. Ageshandisa ichocho. Right. Kuti tinzwisise chinhu ichi, ndinoda kuti muone kuti Israeri yakanga isina tsika yekupfeka zvinhu zvine mavara mavara. Waiti ukapfeka ndoshita ndichida chaiwo yamina yedu uyaire mapfekera amakaita kaya ndo chaiwo chaiwo. Hakuna muJudha aipfeka so zvavakaita izvo. Mumazuva emurayiro kungoti pakaitika yaJosefa murayiro wanga usati wapiwa. Mumazuva emurayiro akangonzi muJudha aitorohwa 40 shamu akabatwa akatsikwa kudai nenyaya yekupfeka hembe dzine mavara mavara. 1919 dzaLevhitico ndipo wakanyorwa murayiro wacho unorambidza vanhu kupfeka hembe dzine mavara mavara. Yes. Chengetai mitemo yangu. Chengetai mitemo yangu. Usaberekesa zvipfuwo zvako norumwe rudzi. Cross breeding yarambidzwa. Usadyara mbeu dzamarudzi maviri mumunda mako. Kudyara chibage wobva waisa futi mhodzi dzemanhanga mumunda imomo. Waitofira izvozvo Israeri anga asingabvumidzwe. Usafuka nguo yakarukwa nezvinhu zvamarudzi maviri. Hallelujah. Amen. Mainzwa nyaya yacho. Hanzi usapfeke nguo dzakaita sei dzakasonwa namarudzi maviri. Josefa waidiwa naJakobho. Josefa aida sei? Aidiwa kupfuura vana vese. Shoko robva rati Kristu wakapuwa zita rakanyanya kunaka kupfuura ngirozi dzese. Taiverenga paHebrews chapter 1 from verse 3. Unonzwa kumberi achiti, for unto which one of the angels did he say at any time, thou art my son, this day have I begotten thee. And when he speaks about the son, he says, let all the angels worship and bow down to worship him. Akangoramba achitaura nyaya yekuti vatumwa vese ngavanamate mukomana. Mukomana uyu ndiye anodiwa naBaba kupfuura vamwe vese. Izvozvo Mwari haana kutenderera. Ndokudai mese asikwete madiro andinoita Josefa. Amen.
tichada kuona kuti pari kunzi aidirwa nyaya yekuti akaberekwa naJakobho achembera zvinorevei. Usanetseka, nyaya yacho inotsanangurwa manje manje, but ndinoda kuti muone umbo Israeri achipinda mumurayiro akanga achirambidzwa kupfeka hembe iri multicolored. Kana iri yegrey ngaite grey from top to bottom, kana iri white ngaite white from top to bottom. But even before murayiro wapiwa, Israeli akanga asingazviite. Mubvunzo ndewekuti why this irony yekuti munhu anodiwa anopfekedzwa bhachi rine mavara mavara rinofanira kupfekwa nevanhu vasinganamati, vasingazive Mwari, vanonamata zvifananidzo, vasina kururama. Ukaitarisa zvakanaka nakamanuscript rebhuku iyoyi nevanotsanangura zvinyorwa, panobuda pfungwa yekuti Josefa ari 11th born waJakobho anga ari first born yaRachel. Saka vanofunga vanoti Josefa achizvarwa, Jakobho anga asina shuwa kuti mwana wake. Akafunga kuti ameno mumwe muhedheni apinda kumukadzi wangu akabereka mwana uyu. Kufunga ikoko asi zvechokwadi. Mwari achiita kuti Jakobho agadzirisire mwana wake bhachi rine makala makala kudai, aida kuparidza imwe nyaya yandoda kuti ndiparidze nhasi. But tisati tasvika ikoko, tinoda kuti titange tanzwisisa kuti kupfeka bhachi rine mavara mavara achifamba Josefa akadai zvinoreva here kuti aidiwa, zvaiparidza here kuti he is the loved one of the father. Tida kuzviwana mubhaibheri izvozvo, hatingade kuzvifungidzira. Hallelujah. Amen. Ezekiel chapter 16 verse 1 to 2. Shoko raIshe rakasvikazve kwandiri Udzari paside pako kuti zvanzi ishoko raIshe. Mwanakomana womunhu, tangidzai. Shoko raIshe rakasvikazve kwandiri richiti, yes, mwanakomana womunhu, mwanakomana wemunhu, zivisa Jerusarema zvinonyangadza zvaro. Right. Manzwa here mataurira zviri kuitwa. Zivisa Jerusarema chii? Zvinonyangadza zvaro. Verse 2. Okay, verse 2. Uti zvanzi naIshe Mwari kuJerusarema, kwawakabva nokwawakaberekwa, ndiko kunyika yavaKenani. Baba vako vakanga vari muAmori, namai vako vakanga vari muHiti. Mazwa ari kutaurwa kunzi baba vako vakanga vari muAmori, mai vako vari muHiti. Mwari wakatogumbuka ari kuti tsika dzamuri kuteedzera idzi ndedzevahedheni. MaAmorites nemaHitites vanhu vari manani Hebrews, havasi vana veimba yaIsraeri. Handitika? Amen. Chiende paverse 15 and 16. Asi iwe wakavimba nokunaka kwako, iwe Israeri wakavimba nekunaka kwako, ukapata nokuda kwembiri yako, ndokubva waita go into kupata, kuita upombwe, ihodhum. Kupata hakusi kuita boyfriend, kupata kutosiya murume wotoenda kubhawa full time, kana kudzoka wakutonzi yaanzenzai pamachipisa. Ndokuri kunzi Israeri wakaita sei? Akabva pamurayiro Israeri akabva aenderatu pakunonamata zvifananidzo. Yes. Ukadurura kupata kwako kuno mumwe nemumwe waipfuura napo kukava kwake. Munhu wese inzwai chirungu zvarinotaura. And pourest out thy fornications on everyone that passed by. His it was. Bhaibheri shona rine zvakawanda zvaratsikirira zvingadai zvatsanangurika asi hazvina kunaka. Hazvisi zvinhu zviri nyore kuzvitsanangura. Wakadurura fornication yako kumunhu wese aipfuura, hanzi his it was. Mukadzi ari kutaurwa zvikanzi munhu wese aipfuura wechirume aiuya achitora.
Ukinzwa language yacho. Ayi uyachita sei? Katisarina yanditika inotaura upombwe unonyadzisa. Ukungoti mumwe achibva mumwe achipinda mumwe achibva mumwe achipinda. Ipinda ndipinde uyu kutaurwa. Ukuti panodoka zuva musikana hachaziva kuti arara nevangani. But Mwari ari kudescribe nyika yaIsraeri. Kurasa kwayakaita murayiro nekutenda kwairi kuita dzidziso dzevahedheni dzekunamata zvifananidzo. Yanamata Mwari wevaAmori, yanamata Mwari wevaSiria, yanamatwa Mwari wevaBhabhironi, yanamata Mwari wevaFilistia, yanamata Mwari wevaAsiria, yanamata Mwari wevaEkroni, yanamatwa Mwari wevaJebhu. Saka zviri kudzwesa anenge achingopfuura, ari kupfuura achitora, ari kupfuura achipinda. Yes, verse 16. Wakatora dzimwe nguo dzako ukazviitira nzvimbo dzakakwirira dzakashongedzwa namavara mazhinji ukandopata pamusoro padzo. Zvinhu zvakadai hazvaifanira kuya kana kuitika. Dzokoredzai. Kuti munzwisise a multicolored garment riri kusoneserwa Josefa nababa vake, presumably because he loves him. Wakatora dzimwe nguo dzako. Muri kuzvinzwa? Iwe Israeri wakapata iwewe. Wakarasika pamurayiro wangu. Une dzimwe nguo dzawakazvisonesera. Yes. Ukazviitira nzvimbo dzakakwirira. Ndokubva wagadzira high places awaipisira kuna vamwari vedzimwe nyika. Dzakashongedzwa namavara mazhinji. Ndokubva wapfeka nguo dzina mavara mazhinji. Ukandopata pamusoro padzo. Ndokubva wanopata pamusoro penzvimbo dzakakwirira. Zvinhu zvakadai zvemucheka ine makala izvi hazvizaifanira kuuya kana kuitika. Zvekupfeka makala Israeri zvakanga zvisingafaniri kuita sei? Muri kunzwa njei? Mapfekero akaita murume uyu haifanira kuitika. Hande pabhuku yaEzekiel 17 indina kuti tiiverenge yese verse 1 to 17. Zvino shoko raShe rakasvika kwandiri. Irai uchiri kuteerera nditi kana uchiteerera ingwe simudza roko rako. Because this message requires you to listen much. I assure you this gospel is going to bless you. Tangidzai. Saka anditi muri kuona kuti tabva pachapter 16 panzi Israeri yakapfeka hembe ine makala. Zvobva zvanzi zvinhu zvakadaro zvavisingafaniri kuita sei? Zvoreva kuti hausi mucheno kana takatarisa Israeri pakunamata Mwari. Mazvinzwisisa? Amen. Kupfeka hembe dzine makala hauzi mucheno. Isaini yekuti vhangeri yavo haisisina a consistent identity. Musanganiswa zvitendero. Chimwe chitendero ndecheyellow, chimwe ndecheblue, chimwe ndechegrey, chimwe ndechewhite, chimwe ndechered, chimwe ndechepink. Zviri kunzwika? Amen. Saka muchiona zvichinzi ndakaona mweya yakanga iri pasi pechigaro chaMwari 6:9 dzaRevelation ikachema ikati, how long, O Lord, true and faithful, shall you wait to avenge the blood, the martyrdom of your saints? Shoko rinobva rati Mwari akavati nyararai, kune vamwe vanofanira kuitirwa zvamakaitirwa, vakapiwa nguo chena. Amen. Vakapiwa nguo ine one color. Vakanga vachichema vari pasi pechigaro chaMwari. Ndanguo chena inotsanangurwa pachapter 19 yaRevelation verse 6 to 8. Yobva yanzi mucheka wakaisvonaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Nguo chena idhokutirini raJesu Kristu. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Amen. Saka kupfeka mucheka une mavara zvinhu zvakadaro hazvaifanira kuitika. Kuti mubvunzo ndewokuti Jakobho mwana uyu unomuda kupfuura vamwe vese. Onai jasi rasoneserwa. Dai ari kunzi akatenga akauya naro, taiti musikanzwa wemwana. Taiti chii? Musikanzwa wemwana. Baba vacho vanoda mwana ndo vari kusonesera mwana wavanoda. Zvinhu zvakadaro hazvaifanira kuitika. Vari kusonesera mwana hembe inoburitsa kunyangara kusingaite pamwana.
kukuti vana vese vaJakobho vachimuona vanoti uyu mwana uyu is a bastard, haaswe pano. Ruben ane jasi rake rine kala imwe chete, Simeon ane hembe yake ine kala imwe chete, Dan ane hembe yake ine kala imwe chete, Zebulun, Judah, Levi, Asher, Naphtali, Isaka, Benjamin. But kune one ane hembe ine makala. But aine makala kudaro ndiye anodiwa kufura vese. Isutafu kuti hembe ine makala kunokuva hedheni yanga yakanaka. Aiwa msirisho ndo mufungu wandira kuburitsa mauri. Jasi rakasoneserwa Josefa rakanga risina kunaka paari, raitotaura kuti mwana uyu hadiwe, but shoko rati baba vaimuda ndokusaka vakamupfekedza. Amen. Hai, mukinzwa nyaya yapachena nditi. Saka toda imwe scripture zvakare inodefine kuti a multicolored garment is an abomination in the eyes of God. Tatanga tawana Ezekiel 16 verse 1 to 3, verse 15 to 16. Now we are going to Ezekiel 17 verse 1 to 17. Now tumuone kuti a multicolored garment is an abomination before God. Amen. Judah aizviziva, Jakobho aizviziva, as anosonesera mwana an abomination type of a garment. Yes. Zvino shoko raShe rakasvika kwandiri richiti. Yakanaka ndopegarirewo pasi. Because muprofita Pastora Ezekiel anga ari muprofita futi, anga ine dread futi. Kamutsvaga mushe Ezekiel anga ine dread. Wanofuka kuti Samson ndiyega anga ine dread. Ausota kunyatsoverenga Bible. Idzi dzanga dziine malocks ari muprofita Ezekiel. Shoko raShe rakasvika kwauri right kudii? Mwanakomana womunhu, son of man, taurira veimba yaIsraeri chirawe. Inzwai, taurirai vana veIsraeri chirawe. Ureve mufananidzo kwavari. Mufananidzo kwavari. Uti, zvanzi naShe Mwari. Ari kutaura ndiShe Mwari. Gondo guru rina mapapiro makuru. Kune gondo guru rine mapapiro makuru. Neminhenga mirefu. Rine minhenga mirefu. Rina mambava mazhinji. Rine makushe hombo. Ana mavara. Aha. Nyaya tutoro ndeye makala nditika. Amen. Gondo rakaita sei? Iguru rine minhenga mizhinji nemapapiro ayo namambava mazhinji nemavara. Gondo iri rakaita sei? Rakasvika Lebanoni. Ndokubva gondo rasvika Lebanoni rikatora musoro womusidhari. ndokubva ratora musidhari musoro wawo, rikavhuna davi rokumusoro pamatavi aro manyoro. ndokubva ratyora mapazi ekumusoro pamapazi manyoro emusidhari. Chirawe chekutaurwa Israeri chataurwa naShe Mwari. Rikaenda naro kunyika yavashambadziri. Ndokubva raenda naro kunyika yavashambadziri, ndokuriisa muguta ravatengesi. ndokubva raisa bazi iroro muguta ravatengesi. Regai ndiverengere chirungu because reshona handiri trust kuti rikarorengwe nyaya iyi ikapera risina kudzeretete. He cropped off the top of his young twigs and carried into a land of traffic. He set it in a city of merchants. Jikaiswa muguta ravatengesi. Verenga verse 5. Rakatorawo dzimwe mbeu dzenyika. Ndokubva gondo guru iri rine mavara ratora futi dzimwe mbeu dzenyika, ndokudzikavira pavhu rakaorera. ndokubva radyara paivhu rakaorera. Rikadziisa parutivi rwemvura zhinji. He placed it by great waters. Rikadzisima semiti yemukona chando. And set it as a willow tree. Davi rikamera. Ndokubva bazi iroro ramera radyarwa negondo guru rine mapapiro mazhinji, rine mavara, rine mambava. Handitika? Amen. Yes. Rikaita muzambiringa unotanda wakapfupika. Yes. Kuti matavi awo atarire kwariri. Yes.
nemidzi yawo ive pasi paro. Yes. Saizvozvo rakaita muzambiringa. Yes. Wakabudisa matavi nokutungira utavi huduku. Yes. Zvino kwakanga kune rimwe gondozve. Ndobva kwauya futi rimwe gondo. Rina mapapiro makuru namambava mazhinji. Ranga rine mapapiro makuru namambava mazhinji. Zvinotarira muzambiringa uyu wakarerekera midzi yawo kwariri. Ndokubva muzambiringa warerekera midzi yawo kune rimwe gondo rechipiri. Nokutungirawo matavi aro kwariri. Ndokubva ratungira matavi aro kwariri. Rakatungira matavi kune rimwe gondo rechipiri. Zvichibva pandima pawakanga wakasimwa. Yes. Kuti riudiridze. Yes. Wakanga wakasimwa pavhu rakanaka pane mvura zhinji. Yes. Kuti ubudise matavi nokubereka zvibereko. Yes. Uve nomuzambiringa wakanaka. Yes. Zvino iwe uti. Iwe uti Ezekieri. Zvanzi naShe Mwari. Taura kuti zvanzi naIshe Mwari. Muti ucharamba uchifara here? Muti uchabudirira here? Ko gondo haringadzuri midzi yawo? Gondo ringatadza here kudzura mudzi iyo midzi yacho yakatarisa kwauri? Kwariri gondo racho? Nokugura zvibereko zvawo? Yes. Kuti uome here? Yes. Kuti mashizha awo achangobukira aome here? Yes. Haungadikanwi ruoko rune simba kana vanhu vazhinji kuudzura nemidzi yawo? Yes. Zvirokwazvo tarira, zvawasimwa ucharamba uchifara here? Yes. Haungaomi chose kana kurohwa nemhepo inobva pamabvazuva here? Yes. Uchaomera pandima pawakanga wamera. Verse 11. Chiteerera verse 11. Zvino shoko raIshe rakasvikazve kwandiri richiti. Ndokubva kwauya rimwe shoko futi richibva kuna Ishe. Zvino uti kuimba inondimukira simba. Taurira Israeri iri kuita rebel against me. Hamuzivi here kuti zvinhu izvi zvinoreveiko? Hamuzivi here chirahwe chandataura chemakondo aya kuti chinorevei? Chivaudza uti. Vataurire uti. Tarira mambo weRebhanoni. Mambo weLebhanoni wakasvika Jerusarema. Wakasvika Jerusarema. Akabata mambo waro. Ndokubva abata mambo weJerusarema. Namachinda aro. Ndokubva abata machinda aro. Akandovaisa Bhabhironi kwaari. Ndokubva avaisa Bhabhironi kwaari. Akatora mumwe worudzi rwamambo. Yes. Akaita sungano naye. Yes. Wakamupikisawo. Right. Pandira kuti mugadzirise munhu waMwari pavhesi 12. Ndira kuti mugadzirise. Handizivi kuti muri kuita mistake here kana kuti ndo manyorerwa arakaitwa. Hapana izwire kuti Lebanon apo. Mazvoona? Pakanyorwa kunzi Babylon. Saka bvisai pakanzi mambo weLebanon munyore Babylon. Tangidza verse 12. Zvino uti kuimba inondimukira simba. Yes. Hamuzivi here kuti zvinhu izvi zvinoreveiko? Yes. Chivaudza uti, tarira mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema, akabata mambo waro namachinda aro, akandovaisa Bhabhironi kwaari. Zedekia akawa. Handiti ndiye akaiswa kamuBhabhironi naNebhukadhineza. Handiti chirahwe kai changa chitaurwa kunzi gondo guru. Handiti rine mavara handiti inzwai. Akatora mumwe worudzi rwamambo. Yes. Akaita sungano naye. Yes. Wakamupikisawo. Yes. Akabvisa vane simba venyika. Yes. Kuti ushe huderere. Yes. Kuti hurege kukura. Yes. Asi hurambe huripo uchichengeta sungano yake. Yes. Asi wakazomukira achituma nhume dzake Ijipita. Yes. Kuti apiwe mabhiza navanhu vazhinji. Yes. Ko ucharamba achingofara here? Unoita zvinhu zvakadai uchapukunyuka here? Yes. Ungaputsa sungano akapukunyuka here? Angaputse here chibvumirano chaakanga aita negondo guru Babylon akasiiwa naNebhukadhineza ari mupenyu. Yes. Noupenyu hwangu. Verse 16 ndo ine nyaya ne17 neupenyu hwangu as I live. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ishe ndo zvaanoreva. Zvirokwazvo panzvimbo panogara mambo. Panogara mambo. Wakamuita mambo. Yes. Waakashora kupika kwake. Yes. Nokuputsa sungano yake. Yes. Ipapo paari pakati peBhabhironi ndipo paachafira. Achafira Bhabhironi haasi kudzoka. Yes.
kunyangwe na Faro nehondo yake ine simba neboka rake guru, yes, haangamubatsiri pakurwa, yes, kana vachitutira mirwi yokurwa kuvaka nhare kuti vaparadze vanhu vazhinji. Right, sometimes as we read the scriptures, it is an art yauchatozobatsirwa naMwari uchikura as you read more the Bible kutogona kuita comprehend, because matauriro aMwari nyaya icho inenge yakareba ichida kuti uinzwe kunyorwa kwayo kwese kuti unzwise zviri kurehwa. Israeri yakagumburisa Mwari ndokubva Mwari atuma Nebhukadhineza kuti aipambe, ndobva vaJudha vapinda muBhabhironi. Vapinda muBhabhironi ndokubva varemerwa nejoko raNebhukadhineza, ndokubva vatiza Nebhukadhineza vakanopinda muEgypt. Saka mazwa ari kutaurwa muchirahwe emagondo aya ari maviri. Gondo rekutanga rine mavara ndiNebhukadhineza, gondo rechipiri ndiFaro. Saka zviri kunzi pamakabatirwa mambo akaitwa musungwa muBhabhironi, mukazotiza mukatyora sungano iyoyo mukaenda Ijipita, ndinokupikirai neupenyu hwangu, Nebhukadhineza hakuregei, achakutorai, achakuparadzai. Gondo iri rine mavara hariregerere, derangu ndoriziva, rine mapapiro makuru asingaite. Udza imba yaIsraeri kuti chirahwe gondo guru rine mapapiro nemambava akawanda, rine makala iBhabhironi. But atirigei kuzvitenda akatibotsvagai kuti ichokwadi here kuti Bhabhironi ine makala. Hande ku 17th Revelation verse 1 kuti munyatsoona makala ari kutsanangurwa panapa. Revelation chapter 17 verse 1 to 4 or 5. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe ndiJona ari kutaurwa naye nengirozi vakanga vane ndiro nomwe akati uya kuno, akauya akataura nene achiti, uya kuno uya pano ndikuratidze ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru igere pamusoro pemvura zhinji, inogara pamusoro pemvura zhinji. ndokubva watorwa kaJoni. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo. Manzwa nyaya yacho, pambonzi Israeri yakaita upombwe ikapata kwatanga tiri kubhuya Ezekiel, yataurwa futi panapa zvikanzi madzimambo enyika akaita upombwe nemukadzi anonzi chi uchabata zita rake. Yes, navanogara panyika vakabatwa newaini yeupombwe hwayo. Mukadzi uyo anodhakisa nyika yese, ane waini inokora munhu wese, mukadzi iyeyo. Yes, ipapo wakandiisa kurenje mumweya, ndokubva ndaenda kurenje. Wakaona chii? ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku. Ndakaona mukadzi akatasva a red beast, chizere namazita okumhura Mwari, changa chakanyorwa mazita ekutuka Jesu pese pachakanga chiri. Iche chiri kutaurwa, idoctrine of the Antichrist iri kutaurwa. Yes, chine misoro minomwe nenyanga 10. 7 strategies. Hallelujah, amen. Yes, mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava. manzwa mukadzi wacho enge iri one color here, anga ari makara mangani? Red and purple. Yadzokera kubhatyira raJoseph. Mukadzi uyu ainzi the Church of Jesus Christ here, verenga ichinzwa. Akashonga ndarama namabwe anokosha. Ayaya, kuzi kuchena dzizimete idzodzo, macosmetics acho wapedze, namaparera anga aine mapearls, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama. kapu yegoridhe makazara spemu yaakanga awana kubva kuchikara chaanovata nacho, uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe hwake. makazara the filthy of the abominations, rechirungu rinoti of hair, whoredom. Akaita mukadzi uyu anovata nechikara, kana avata nechikara anokohwa mbeu yechikara, spemu yechikara, ndo yaanenge akazadza mukapu, ndo yaari kunzi ari kunwisa nyika yese. Spemu iyoyo ari kudhakisa nyika yese. Zviri muBhaibheri, regai zviparidzwe tinozviregererei. Manyorerwa zvinoitwa unomboti uye Mwari ashayawo here zvimwe zvokutaura.
vanhu vari kunwiswa spemu yabva kuThe Antichrist, vobva vanzi vanobva vadhakwa, akadhakisa nyika yese. Mukadzi uyu anonzani? Pauma yake pakanga pakanyorwa zita rake harina kunyorwa mubhura, rakanyorwa pamhanza, ranga rakanzi Mystery Babylon the Great, the mother of all harlots and all abominations of the earth. Yes, Babyloni, guta guru, mai vemhombwe nezvinonyangadza zvenyika. Mukadzi uyu anonzani? Babylon. Gondo guru chii? Muri kuona here kufanana kwemakala acho? Haana kala imwe chete. Dai nguva dai kuverengera mavhesi asingaperi anotaura pamusoro pekuti kana maona munhu akapfeka nguo ine mavara ari kureva kuti doctrine rake rakatorwa kwakasiyana siyana. Haasi munhu mupenyu, haasi munhu musvinu, haasi munhu kwaye, haasi munhu akarurama, haasi munhu anotya Mwari, haasi munhu unoteera murayiro yaMwari. Ndizvo zvinorepresentwa ne a multicolored garment muBhaibheri. Harisi garment rekuti ukaitira mwana wako birthday womusonesera oti mwanangu ndinokuda sekudiwa kwaitwa Josefa naJakobo, unoenda kutengera sutu inoti rimwe side ndere purple, rimwe ndere pink, rimwe ndere yellow, rimwe ndere gold, rimwe ndere black. Nyaya iri kutaurwa panapa haisi nyaya yekutamba nayo. Chidzokorodzai 37:3 dzaGenesis. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Yes. Nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Yes. Akamuitira jasi rina mavara. Agovara. Roza uchidzi kunoenda refu pfupi dzichisara. Pane dzimwe mhari dzinoseparata men from boys. Ndabasati bako tiri kuzvinzwa here. Mhari dzinoseparata men from boys. Nonzwa John achiti I write unto you little children. Akanga achitoziva kuti pachechi yega yega pane mazera akasiyana siyana pakunzwisisa magwaro. Ndiro basa remaapostora irori rekufukunura nyaya dzakanga dzakavigwa dzisina kuwanikwa nevamwe. Ndo basa racho irori. Kwete zvinofungidzirwa nevanhu kuti maapostora basa rake ndiri kutanga machechi. Kana zvakadaro kasaka ana Zinata vane machechi akawanda maapostora. Zinata ine mabranches all over the country. Are they apostles? Uapostora hakusi kuunganidzwa kwevanhu. Udzamu hweshoko raMwari. Amen. Udzamu hweshoko raMwari ndo uapostora hwacho. Amen. Manzwa Peter achiti mune zvikukutu mutsamba dzehama yedu Pauro. Iye Peter ndiye ane zvishoma. Mapeji mashoma. Patinodikitira nawo. John haasi kutaura nezvake. John hamubvunze. John chitotori chitopota. Ayaya. Josefa anodiwa nekuti aberekwa nababa vakwegura. Ngatiitsvagei kuti kuchembera kwaJakobho achibereka Josefa kunorevei. 7:9 dzaDhanieri. Verenga itinzwe. Yes. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe. Ndakaramba ndakatarisa ndokubva ndaona zvigaro zveushe zvichisetwa. Avaraka. Nyasha dzinosiyana. Hai, womera Jesu. Tsokorodza ibomira ibodzokerei kuverse 3 yatakati. Tinoda kuestablisha why Joseph achidiwa. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Kupfuura vana vake vese.
kupfuura ngirozi dzese, kupfuura vanhu vese, kupfuura ma24 elders, kupfuura the 4 beasts. Mwari unoda mwanakomana wake kupfuura ngirozi dzese. Mwari unoda mwanakomana wake kupfuura vanhu vese. Mwari unoda vanakomana vake kupfuura zvakasikwa zvese. Ndo zviri kutaurwa nevhesi iyoyi. Idzokorodzei. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Indava nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Akanga aberekwa Josefa, Jacobo achembera. Those are to establish why does God love Jesus above everything and everybody else. Book of Daniel 7 verse 9. Iverenge. Ndikaramba ndakatarira. Daniel uyu adari kumatira gora ora akaratidzwa. Kusvikira zvikanzi takanga ndakatarisa kusvikira zvigaro zvasetwa. Yes. Kusvikira zvigaro zvoushe zvichigadzwapo. Ndokubva zvagadzwa ndakatarisa kudai so. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Ombera Jesu maoko. Zvikanzi pana mumwe akakwegura pamazuva ake anga akagara ipapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando. Iyo maiona kuti haina makala mazhinji. Muiona nyenguo, one colored coat, white as wool. Ndo mapfekero anga akaita. Pari kunzi akakwegura pamazuva ake, haana kunzi he is an old man. Hanzi he is the ancient of days. Reshona rakashaya kuti rozviti kudii, ancient of days. Ancient of days. Iye haana kuchembera, chachembera mazuva anga aripo awandisa kubvira kudhara nakudhara anga angoripo. Dhara haana kuchembera, mazuva ndo achembera. Iye achiri bho. Ibhombera Jesu maoko. Haana kuchembera murume. Amen. Madays ndo achembera. Unonzwa chidenga richasakara, richapetwa senguo, asi iye unogara nekusingaperi. Amen. The ancient of days, the most high God. Takaonekwa dzakagara naDhanieri. Inzwa kwainoenda. Chii chakazoitika? Uye bvudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Ndokubva raita futi white bvudzi racho, kufanana negemenzi rake. I-righteousness iri kurehwa. I-glory of righteousness. The righteous glory of God. Yes. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto. Haisi moto yaisimuka pacheya yake ipapo. Iyo andinoti ndinouya pamberi pehuso hwenyu. Funzari pasati uri pamberi pehuso hwemukuru, unopaziva here? Apo kapo panopiswa vanhu, unotsva. Kana wabva pamberi pake toda kuona moto wacho wakupisa. Usati nyepere. Kungotaura kwevanhu mashoko anotitera mashoma. Otherwise, kana verenga kuchapter 4-5 ya Revelation, pandori neimwe nyaya isina kutaurwa naDhanieri yakazotaurwa naJohn. Amen. Ane mheni futi mukuru yeyo. Ende mheni dzacho haana kunyepa kuti anototi ndedzangu. Ukaiverenga kubhuku yaJob 38, anototi dzine mitsara ndakadzigadzira mahighway adzinorova nadzo. Unotonzwa achiti munoziva here mapathways akagadzirirwa mheni kana dzichibuda panapa. Dzinotori neroad mheni. Kuona vanhu vachidzi varowa nemheni vanga vari murodhi yayo. Ukaona mheni ichirova inotori neroad yayakanzi ifambe. Vhesi iyoyo ingade kuverengwa naye. Vanhu vanofunga kuti ndisatani ka. Hanzi ndiwasu. Hanzi ndiwasa anogadzira mheni. Kanetsana wasa anogadzirisa. Regai tsvage vhesi iyoyo. Handinoda kutoti uiwane. Because vanhu vanofanira kuzviziva kuti Mwari kana achiunza mheni dzinenge dzinotori neroad. Hallelujah, hallelujah. Amen.
Verse 25, Job 38 verse 25. Ndianiko wakacherera boporo dzire mvura mugero? Who hath divided a water course for the overflowing of waters? Ndiani akachera panofamba kana Nile river kana Zambezi river? Ndiani? Yes. Kana kuratidzira meni yomutinhiro nzira yayo. Meni dzine nzira varume nevakadzi. There are pathways for lightnings. Pandori nema signature anosainwa. Pane yatoda kuti irove nepaseke nemudema inogumira kwaRandasi. Imi ndo pamune muchiti Dhamureta muri paSowe unoona vati rakata vese. Mwari haamboti madi kusiya vapedza vanga vakudeedza piwo. Munorohwa muri mumaSowe muchideedza Dhamureta mapinda muroad. Because padzinolonchwa dzinenge dzapiwa dzinopiwa mepu. Kururama kwaMwari katishanine. Saka anga akagara wakakwegura pamazuva ake moto uchisimuka kubva paari, so mirazvo yomoto. Chii chakaitika? Chigaro chake choushe yakanga iri murazvo yomoto. Yes. Makumbo acho uri moto unopfuta. Ukaiverenga rechirungu rinoti the wheels were of fire. Apa yati makumbo, rechirungu rinoti mavhiri echigaro. Mwari ane swivel chair, ane chair ine mavhiri. But mavhiri acho manje they are fire. Kuti uzvifunda kuti vhiri harina kunzi riri kubvira, ayo moto ndo vhiri racho. Averenga rako rechirungu kana uchiti ndikunyepera. Mavhiri echigaro ichi akagadzirwa nemoto, achitokunguruka so moto ichitoti mundaraunda mweda. Hanzi munouya rini kuzotitora tsano dzidza ishokoi kusvikira Kristu avakwa mamuri zvakakwana. Ukapuwa pikicha yekumusoro wakaita zvakaita zvinoti arikari zvamukuru. Kungoti problem ndeyekuti paari kudzoka everything yakuitwa shut down. Hakuna anosara achigara pano. Kana angouya akatora vatsvene obva aenda navo, ari kutora vasakarurama ovaisa mumoto. Hapana anoti achingotisiya zvedu kuti tingoromoya wanapana. Arewo earth yacho iri kuiswa futi mudziva romoto. Earth yatakatsika iyi iri kuiswa mudziva romoto. Nezuva ratiri kuona richapiswa futi. Raitei hazvatoo zvako izvo. Zvatoo zvako yopoonesa uno moto inenge yaita sei. Wakambokurukura nehunero usatoisa moto kuti ona ndine nzara but handigone kuguta iwe kana usina kutsva, saka ndangokupisa but hatina hedu problem. Andikuzvona ungori musango mushemushe ndaona kunetsana nemunhu kungoti iwewe ndofanira kutokupisawo kuti ndigogutawo. Handiti haukurukure nehunhu kungoti kochedzerawo ndo zvinoita Mwari futi. Zuva harina zvarinofanira kutanga raita kuti rigopiswa. Kungoda bedzi kuripisa ndo chikonzero chacho. Muri kuripisa raita sei? Ndoda kuripisa. Dai huku iri mudanga yaurira kuurayira vaeni vako ichida kubvunza kuti daita sei. Dai tichidya nyama iri panyika panapa. Kana kuti waibata wochideedza dziri kusara kuti ngatiungane. Ukona monyo ataura iwe hana zvaatadza but kungoti dai vaiuya uwa vasina kuuya dai makakwana. Ndine urombo handiti I love you all but just be with me. Kuno kwatinogara kunoku vanhu vakasadya imimi vane vachitopopota. Saka they have to eat you kuti vafare kuti tavagamuchira zvakanaka. Hati mazvaonaka? Yes. Hapana anobvunza huku kuti mazvaonawo sei kuti taura jongwe ramami na kwe yakutoundurwa. Ndo zvichaitawo Mwari kana kupisa vanhu. Kutobvunza kuti dava uri paiko kutobvunza izvozvo. Musi waari kudzoka hapana anenge aine mubvunzo futi. Munhu wese anenge achingogutsikana nezvese zviri kuitika. Vanhu vachitoutsva unongoita kuti Mwari akarurama.
chetumibvunza twese twawina two hapo saka wina two akauya unoita blank unotanga kuona kuti hapana mubvunzo watinobvunza. My issues they are way beyond my pay grade. Ade mubvunzo hama dzedu dzinotisiya dziri kupi, munovaisa kunyika iri kupi, kwavasingagone kunyora tsamba chopa takazoenda akabvuri kubvunzana here ikoko anotoripa mahwana asingaite ikoko akatokanganwa furu katomuti Jai Simon mubvunzo uye vakazobvunza here vanotavarika ndizonetsariwo negaini kotsva ndakanyarara. Ndinokutaurira izvi kuti urege kufunga kuti authority yauinayo kana uri kubasa kumasubordinates ako inoshanda pazvinhu zvaMwari. God is way greater than us. Pamberi paMwari tiri tunhu diki kusina kana musoro. Ndakapa example yevanhu naMwari nenhunzi dziri mubhazi. Nhunzi dziri mubhazi hadzibhadhare ticket. Conductor anototi kubhadharai ticket achitodaisa nhunziso amboti kwewapindose muno anotoidzinga igotoramba ichiwaya irimo haibhadhari ticket. Kana panonzi excess people mapurisa haaverenge nhunzi dzinogona kutenge dzakawanda kupfuura vanhu vari mukombi asi mapurisa haanei nadzo. Rikakudubuka bhazi nhunzi hadzizvizivi. They are too small zvokuti imwe inotobvunza kuti kotamirirei zvanzi neimwe yacho panenge pari kunzi bhazi rakudubuka here but handisi kunyatsoziva zvanzi neimwe yacho korakudubuka nguva ifuti irimo mubhazi mavhiri ari mudenga vanhu vachiridza mhere ropa richierera inenge isingazvizivi inenge itopopota kuti toda kusvika bhazi ramirirei. That's how small we are. Iye zvinezvi kune vanhu vanofunga kuti vakafa nyika ino ichamira kufamba. Sorry. Ukaenda pambudzi apa ndopaunonoti handina chandinoda seiti. Ndikachererwa zvinhu zvinongopfuurira mberi kunge ndisina kumbouya. Taurira ari pasaidi pakuti ukachererwa iwewe zvinhu zvinongoenderera mberi. Spa inoramba yakavhurwa. Panhama pako iwewe spa inenge yakavhurwa. Makondomu anenge achitengeswa iwe wachererwa. Uchifunga kuti akagadzirwa iwewe anosara achitengeswa iwe wachererwa. Haivharwa kambani yemakondomu kuti anga achatenga stereka. Aniromoti akagadzirwa iwewe kudzara pasaidi pako ndiwari kutaurwa iwewe. Because ndomaparidziro chawo iwewe. Unofunga kuti akagadzirwa iwewe. Uchaona musi uchachererwa. Wakati tasa vanhu vachibva mukukucherera vanenge vatopa WhatsApp vachibva kumakuva zvekunyepedzera kuchema zvavanga vachiita vachiona bhodhi yavo zvinenge zvatopera vanenge vava kutosenda meseji saka tiri kunogocha nguva inogocha futi atimubva kumariro mariro ndeafa isi tiri vapenyu tine matumba ane nzara. Vanhu vari kubva kunocherera mukoma unovaona vachigocha kwamereka musi iwoyo wavigwa mukoma vanenge vachigocha. You don't add anything to this life. The only thing you can get is the word of God. Because we are in transit. Atikare pano nekusingapere. Amen. Kana ukanzi boss, unosara pano boss. Mochara muna boss. Akaita sei akakwegura pamazuva ake. Rwizi rwomotoro rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Aiwa amana ngataura nechokwadi amana. Izwira kuti rwizi rwemoto runorevei. Bozi kana rwizi ruchidzi rwizika, it means there is a liquid inside. But robva rwanzi rwizi rwemoto, yes. Zhuru nezhuru zvakanga zvichimubatira. Zvobva zvanzi thousands of thousands ministered unto him.
uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Mazwa manyorerwa zvakaita 10,000 times 10,000 stood before him. The judgment was set and the books were opened. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Yes. Ndikaramba ndakatarira nenguva iyo nemhaka yokudana kwamashoko makuru akanga achitaurwa norunyanga. Yes. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mhuka yaurawa. Yes. Muviri wayo uchiparadzwa. Mhuka ere waantichrist handitika? Amen. Yes. Uchiiswa kumoto kuti upiswe. Yes. Kana dziri dzimwe mhuka dzakatorerwa ushe hwadzo, asi upenyu hwadzo hwakawedzerwa kusvikira nhambo nenguva. Verse 13 ndoenda kuti mugumisire nayo. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Right, wakanga uri usiku wakaonekwa vision in Daniel. Hallelujah. Amen. Right. Daniel handitika? Yes. The word El inoreva, it was the initial yashandiswa paword kuti Elohim. Handitika? Saka kuti Dan zvinongoreva kuti the loved one of God. El, Daniel, the loved one of God. Elohim, El, Elohim. Saka kuti Dan anongoreva kunzi anodikanwa waJacob. Saka izvi kuti Daniel mazwi maviri akabatanzwa Dan na El. The El from the word Elohim and the Dan, the son of Jacob. Daniel, the loved one of God. Tsokorodza verse 13. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Wakaratidzwa usiku Daniel. Ndikaona mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu. Right. Handiti manzwa zvichinzi Josefa aidikanwa kupfuura vese. Zvikanzi ndakaona akafanana nemwanakomana wemunhu. Achiuya namakore okudenga. Anzi aiuya ari mumakore ekudenga. Akasvika kuno akakwegura pamazuva ake. Ndokubva anzi akasvika, aiuya, aikwira, achiuya achibva kupi tichazvitsvaka. But aiuya kune the ancient of days. The Son of Man, Jesus Christ, aikwira ari mumakore, akasvika kune akakwegura pamazuva ake. Yes. Vakamuswededza pamberi pake. Ndokubva aswededzwa pamberi pewakakwegura pamazuva ake. Amen. Maiona nyaya yacho, izwi rekuswededzwa nderwekugamuchirwa, nderekukudzwa. Ndo panonzi wakapiwa zita riri pamusoro pemazita ose. Acts chapter 1 verse 9. Acts chapter 1 verse 9. Yes. Zvino wakati areva izvozvo, Jesu wakanga ari pagomo reOrivhi akuda kuenda kudenga. Wakati apedza kureva izvozvo, akakwidzwa vachitarira. akakwidzwa kudenga vakatarira. Gore rikamubvisa. Ndokubva agore, cloud yamubvisa. Vakasazomuona. Havana kumuona, vakavharwa sight yavo negore. Jesu achikwira vadzidzi vakatarisa, gore ndo rakamukavha. Handei kuchapter 7 kwamanga muri verse 13. Verengai 13b. Ndikaona mumwe wakafanana nemwanakomana womunhu. Yes. Achiuya namakore okudenga. Aiuya namakore ekudenga. Mazviona? Vadzidzi vachiona Jesu achidzokera kudenga, vakadisturbwa sight yavo negore. Havana kuzoona kwaakaenda. Asi Daniel aka Daniel ndiye akazopedzesa kuona kufamba kwemwanakomana. Akakwira ari mumakore ndokubva asvika kune akakwegura pamazuva ake, akamuswededza paari. Zvanzi mufana, well done. Kwanguri sei kunyika? Takatiri tese, you died for the people anyway, they are forgiven. Pandakakupa vese ati now it's okay. Akatokwira ari mugore. Ana Peter vakati kuti titi akasvika kudenga, akaenda akatosvika bozi akadaro, but kumuona nemaseni hakuna maziso emunhu angaone munhu achisvika kudenga. Ndosaka Daniel ati zvandakaratidzwa ndiri mumuneya. Daniel was in the spirit.
Ndokusaka akaona Kristu achisvika kudenga. Vadzidzi vakamuona in the physical, havana kuona kure, vakagumizidza kuona achipinda mugore. But Jesu akauya, Daniel afa kare kare. Daniel akafa more than 700 years. Jesu asati afa pamuchinjikwa, asati amuka kuti agokwira kuenda kudenga. But Daniel asina kunga aripo Jesu achiuya, ndiye akaona Jesu achisvika kudenga. Vakanga varipo Daniel afa, vakagumira mumagore. Amen. Amen. The ancient of days. Gatingoti, the ancient of days. The ancient of days. Saka mukumana akakwira ndokubva ati vanapita vachanyora takamona achikwira. Kune vacharamba kuti according to outer space extraterrestrial law of gravity hakuna munhu angagone kusvika ku ozone layer zuva. Saka Jesus did not go anywhere. He maybe anga ari parachute or something. Mwari ndokubva ati tiri kuda vachamuona achikwira, tiri kuda futi achamuona achisvika. But achamuona achisvika, achatanga amuona achisvika iye asati auya kuti agozokwira. Jesu akaonekwa achisvika kudenga naDhanieri iye asati auya kuzofira vanhu. Ndopanoti Mwari ka unonyatsoroti yaisisiri saizi yangu. Ungaite nharo nezvinhu zvakadai. But taverengera Daniel 7 tichida kuestablisha kuti why Joseph aidiwa. Hanzi waidiwa nekuti wakaberekwa naJosefa akwegura. Tobva taona kuti mudhara waKristu haachembere. Chinochembera mazuva ake ekunga aripo. Saka Jesu anodirwei naBaba. Colossians chapter 1 verse 18. Why does God love Jesus above everything else? Why? Yes. Wakatisunungura pasimba rerima. Yes. Wakatiisa muushe hwomwanakomana worudo rwavo. Zvikanzi akatiisa in the kingdom of his dear son. Ndokubuda futi nyaya yekuti mudhara anoda mwanakomana. Saka akaisa vanhu vaakasunungura mukingdom yemwana waanoda. Josefa anodiwa naJakobo. Ndomakaiswa vanhu imomo. Yes. Watine dzikinuro maari. Tine dzikinuro muna Jesu. Ndiko kukanganirwa kwezvivi zvedu. Dzikinuro is forgiveness of sins. Ndiye mufananidzo waMwari usingaonekwi. He is the express image of the invisible God. Dangwe rezvisikwa zvose. The firstborn of all creation. Ndiye akanga ariko kuveko kusati kwavako. Amen. Ombera Jesu maoko. Akanga ariko rini? Kuveko kusati kwavako iye akanga ariko. Ndokusaka baba vachimuda. Chikanzi mfana, iwe ndiwo wakavamba mavambo kaiwe wasiwa una mavambo. Ndosaka nchikuda. Jesus is the one who began things to happen, but he himself has no beginning. If something is to begin, it has to begin in Jesus. And yet Jesus has no beginning. He has no end. He is the beginning and the end, the Alpha and the Omega, the first and the last. Amen. There is no yesterday, there is no tomorrow in Jesus. That is why the Father loves you. Amen. Anodiwa nekuti akaberekwa baba vachembera. Anodiwa nekuti aive naBaba kuvakwa kusati kwavako. Amen. Avana ndokutaurira kuti iri mandiragora vashoma izvezvi vari kuinzwisisa iyi. Muri kuombera zvenyu asi tiri kuzvinzwa. Ndounzwa mweya wacho kuti
pane vacheche vari kuti zviri kunzi kudiko. Regai ndipedzese nyaya iyi yekudiwa kwaJosefa. Dzokorodza verse 3, 37:3. Yes. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Waida Josefa kupfuura vana vake vose. Nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Ibva ikoko 17:4 dzaJohn. Tira kuestablisha kuti Kristu anodiwa sei. John 17:4. Ndakakukudzai panyika. Ndakakukudzai panyika. Ndapedza basa ramakandipa. Jesu arikunamata kuna Mwari. Ndapedza basa ramakandipa. Kuti ndiriite. Kuti ndiriite. Zvino imi baba. Inzwai. Ndoti ti vakaverenga vhesi ikai. Isusu tese tobva tadzokorodza zvavari kuverenga. Nekuti Josefa anodiwa nda akaberekwa naJakobho akwegura. Saka answer yacho iri pavhesi 5. Anditika? Amen. Tangidzai vhesi 4 kana tapa vhesi 5 ndokutaurirai. Ndakakukudzai panyika. Ndapedza basa ramakandipa kuti ndiriite. Yes. Zvino imi baba. Ngatiteitese. Yes. Mundikudzei pamberi penyu. Nokukudzwa kwandaiva nako kwamuri. Nyika isati yavapo. Gomera Jesu maoko. Nyika isati yavapo. Aidiwa. Wala ngati zotobatsira sei. Ari kudimanda glory kwete nyowa nayo. Taive nayo glory dara. Nyika isati haana kuti vanhu vasati vasikwa. Uri kuona here kuti iwewe neni hatina mukana wekukudza Kristu. Amen. We have no chance to glorify Jesus. Amen. We lift you higher, higher. When the praises go up. Listen, it's all the murume uyu renki hainayo kuti titi tinomuona mahumbwe silagija. Inzwa? Ndakakukudzai panyika. Verse 5. Zvino imi baba mundikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako kwamuri. Nyika isati yavapo. Right. Earth yatakagara ahiko. Ngiroza dzisati dzasikwa. Satani hakuna. Satani. Satani. Anga asiko. Chechi kusina, baba kuti kusina, TB Joshua kusina. Zimpraise. Uyu mchinda wokuchema stere kanza ntekshua zama. Anga asiko futi. Amen. Aikudzwa. Yes. And glorify me with the glory which I had before the world was formed. Amen. Aikudzwa nani? Zvoreva kuti baba ndo vanokudza mwanakomana. Iwewe whether wadecide kuopera kana kutyora muzoro uchibuda muchechi zvinoitwa kusowe ukutoisa zvakumwewe. Murume uyu akakudzwa kudhara nababa. Amen. Beyond your capability. Usambofa zvako wakafunga kuti ukarova manja kusvikira maoko ako kurwadziwa ane zvinowedzerwa. Amen. Glory hainayo rank yake. Nyika yese ikaita all night. Hapana zvaanonzwa. Nyika yese ikaramba Jesu. Hapana zvaanonzwa. Kukudzwa kwake hakuna nyika mukati. Amen. Iye na mudhara varipo. Amen. Zvekuti kutouya kunzi uya uzonamata uri kuita chishava varume yatandaniswa mhembwe iyi ikabatwa usipo. Uri kungonzi bata gumbo TV zvichida ungapiwo gwazvo ukangotiwo maita basa.
payakatsvagwa, payakamutswa, payakatandaniswa, payakabatwa, automboiziva kuti mimbwe yakamutsirwa kupi. Amen. Kunzi uya unamate, uri kuuya kuzovhiya, yakagochwa, yakabatwa kare. Amen. Hauna iwewe chaunowedzera kuna Jesu iwewe. Hauna chaunotambudza iwewe. Sambofunga kuti ukanwa dore iwewe, Mwari anonzi anogumbukira kunwa kudore iwewe. Kwakutonzi Mwari ari kufemera padenga kuti ndingaputa foja. Moto. Ukapiswa mudziva romoto iwewe, hapana kana stress inomboitika kudenga kana kumbozvifunga kuti ari kutsva kana zvekuti ukanzi uya uende kupenyu usingapereka unofanira kutomhanya unge benzi. Amen. Uchitoona kuti rinogona kutonzi futi Mwari anogona kuti inini zvekupinza mudenga handichada. Jesu taakugara tega kuno kungoudza vanhu kuti zviya zvatakaitaka we reverse zvesalvation. Hatichada kuona vanhu kudenga kuno, uye hatichada futi kuona vanhu panyika. Kudenga hatichada kuona vanhu, panyika hatichada kuona vanhu. Ngativatutire vese mudziva romoto. Izvozvo futi zvichiitwa izvozvo hakuna kana stress. Ndozvatakaitwa. But kune zvitendero zviri kuuya zvichiita sekunge zvinoedha value kuna Jesu. Kufungidzira kuti ukaunza $10,000 ukaisa muoffering box, Jesu anosimuka kuti ndiana akadaro. Mazamu ari panyika pane vanhu vakundida. Aiwa, vanhu vava vachinditi ndiri munhu wemanga-manga, tasemo nemari yandanayo 10,000 baba. Jesu kwakutotanga kutonyemwerera kudanga panyika afuwa mari sikaiti. Mazamu kune ziwa ka haye ari kufana. Mwari akapfuma zvekuti haana need yechikwama. Amen. Kupfuma kwaMwari hakuinvolve account kana chikwama. Kuisa chikwama ndo sign yekubhuroka kuti hatina chinhu. Ikangobuda muchikwama mako haisisiri yako. Amen. Saka uchiona even uine chikwama chine ka 50 unokuti ukangoguma nemusi unobva ubata ane guma handina shuwa naye anonga nemushonga yake. Dziri musango nzou, Mwari anenge achiti ndedzangu havake danga. Amen. Riri pasi goridhe, Mwari anenge achiti nderangu, haana mapika, haana mafoshoro, haana chikwama Mwari. Izvezvi uchifamba so uchiti mukadzi wangu, Mwari achiti ari kunyepa, munhu wangu waari kunyepa kuti mukadzi wake idzungu raainaro. Kuti mukadzi wako munhu waMwari, usiwachafa tupo uchabata shota asi wangu tupota Mwari aita kuda kwake. Kweinga waiti mukadzi wako wazotorwa sei? Haana problem nazvo nekuzhandukira kwatakaita. Anozviziva kuti kuzhandukira ndokusaka takasikwa kukupedzesera. Mwari atopedza zvese akati ngatichivasikai. Aitozviziva dzungu rine vanhu ava, ndikatanga kuvasika ndinoswerera. Amen. Ndichapedzera ndakubvunzwa kuti munosika nzou yakadai inobopwa sei? Sikai nzou dzakanaka, isai ngadzite diki, tozorima sei kana nzou yakura kudai? Mwari akati ngatizvisike ike kupedzisira. Aitoriziva dzungu irori ngatina. Amen. Ndosaka akarinyora mubhuku yemapisarema 46 vhesi ya 10 akati dzikamai muzive kuti ndiri Mwari. Mwari akaparidza kudzikama. Amen. Achiziva kuti pane dzungu riri kunetsa panyika. Kwakuvaka kadangasowa kuti mamhete dzavo ndiregadzire kudhini. Zvakuti uzive Mwari nenzira yekuti unoitwa sober. Haungoti ukatenga kanhu kadiki-diki wakuzvitutumadza. Amen. You must understand there is much more to it. Amen. Than these ordinary things that we are seeing. And that is the glory that is in Christ Jesus. Amen.
ordained in him by the Father. Hallelujah. Amen. Hanzi ndine gold unorini? Hapana mna anoshandisa gold bari. Vanoziva? Gold kungochengete chako. Hapana andinochikuhere gold. Gold kana riri paringi kana riri pazino kana muhuro kungochengeta chinhu changofa chingoti apa hatishandise gold panyika ino. Kungochengetawo kusvikira tafa. Diamond yamuinayo haishandisike. Handine madiamonds angu. Kuno kwa Afrika zvedu ndoku kwatingango wozi tikawana gold totengesa po sisi toda mabhayala. Kuna na America ndoku kune vanhu vanotengesa vachichengeta. Kuno kuona munhu aichaka gold obviously arida bhaya. Kuna cash. Gold rakasherwa 1970, 1850. Riripo vanhu vakarichera vakarisiya. Rinongochinjaniswa maoko bedzi kusvikira naro afa ropo mumweya. Earth haina mukana wokushandisa gold. We don't have the capacity to use gold. Mwari achingokuparidzira zvinhu izvi ndezvangu, cherai zvenyu tida kuona kuti munozviitisei. Kungoswera wakarembedza muhuro. So gold chain, kusvikira shasha yakuchererwa nzibisai una kukumura yashaya mumwe wopfekawo gold chain. Omera Jesu maoko. Amen. Kuparidzira chokwadi panapa. Amen. Unoriri gold. Hana wallet, hana sefa. Riri muhuro wako gold. Mwarari kaichidhirako. Shabata shiwa kana vakudzoka. Joseph katiomberere maoko vaita mwoyo murefu. Right, madikani ndinoda kuti Mwari akubatsirei panapa. Yes. Father, help us. We want to understand, ta-establisha kuti Joseph is Christ. Tika-establisha kudiwa kwake na baba. Akadirwa nyaya yekuti baba vakanga vakura. Tikaona kuti Kristu wakanga ari kuna Mwari kuveko kusati kwavako. He was in the beginning with God. Anditika? Amen. Shoko rikatotaura kuti wakakwegura pamazuva ake. Mwanakomana wakakwira akauya kwaari akaswededzwa pedyo naye. Sekuswededzwa pedyo kwakaitwa Josefa naJakobo pamusoro pevana vake vese. Even tatendeuka tikaitwa vana vaMwari, never make a mistake. God loves Jesus more than everybody else. Amen. Jesus is the only natural son of God. We are all adopted sons. Isu takatita zvekunotorwa ku orphanage. Kristu ndiye akanga ari kuna baba kuveko kusati kwavako. Amen. But nyaya iripo ndeyekuti pane vakoma vaJose, takaiverenga tsamba yemusi weMande, tikaona kuti vakanga vachimuvengera hope dzake mbiri. Ndarota zvisote zvenyu zvewiti zvakakomberedza changu zvakachikotamira. Ndarota mwedzi nezuva nenyeredzi 11 zvakandikotamira ndiri pakati. Zvinonzi baba vakachengetedza mazwi ake, asi vakoma vake vakamuvenga. Akavengerwa hope dzake dzatakaona kuti chiprofita chekuuya kwake chakaiswa mumurayiro. Handitika? Amen. But baba vachida mukomanawo ndo pavanonzi vakamupfekedza jasi rine makala in the midst of brothers who do not love him, in the midst of these that are hating him for the love that the Father has, and yet the Father does something which otherwise makes us to doubt this professed love. Baba munogoti munoda Josefa seiko. Onai gondo guru rine mavara iBabylon. Onai zviri kupfekwa naIsraeri yapata ikaita sezvinoitwa navaAmori navaHeti. Iri kupfekedzwa hembe ine mavara zvitendero zvavaMwari vekunyika dzavaHeteni. Ndo jasi racho rapfekedzwa anodiwa wacho iyeye apfekedzwa zvinhu zvisirizvo.
baba vanoziva mumwoyo mavo kuti mwana uyu ndinomuda, but vatora hembe inoita kuti mwana akatariswa anoonekwa seakazara zvivi. Chapter 2 verse 5 yavaFiripi tauda kutanga kuona jasi raJose rine mavara. Usaende vhangeri isati yapera, hauna chaunombomhanyira ufunge. Hallelujah. Amen. Vhangeri yakanaka. Unonzwa Stephen achitarira Ishe wasimuka nevhangeri. Pane vhangeri shamwari rinosimudza mudhara akati hapana mudhara rikaimbosimuka, pabatwa nyaya dzangu panapa, nyaya dzeumambo. Wakaitirwa zvakanaka, uri kunzwisa vhangeri iri vhangeri iri. Muri kurangarira here imimi kuti pakagadzirwa Eve kubva muna Adamu, Mwari wakatora bvupa rinonzi mbabvu. Zvakaita mbabvu yedu izvi, mbabvu ine inonzi spring effect. Vanoziva motikari ma 4x4 ane ma spring anenge ma leaf aya ekuti ukarova poto inodai also but haichikoke. Mwari achigadzira mbabvu akaita kuti ukarohwa chibhakera chepambabva kana bhutsu zvinofanira kutora a lot of force kuti mbabvu izochikoka. Pain iyoyo kana chibhakera ichocho chigozonosvika pakukuwadza mapapu kana kuti chitaka kana kuti moyo. Saka pambabvu ndo pakachengetedzwa ufibwi zvongo hwemunhu. Ndikunzwika? Zvacho zvinonzi kana zvabatwa munhu hapasisina ndo zvakanzi zvinovharwa nembabvu. Ukatoibata wega so ibate unotonzwa kuti inopinda mukati ichibuda so. Unotozonzwa pain kana wanyanya kui. Saka it is one of the strongest bonds dziri pamuviri wemunhu nemupimbira uri panapa. Ndawakasikwa uchinzi ndo unotakura this whole pressure yemuviri wese. Chechi ndiyo muviri wa Kristu. Chechi ndiwo mukadzi wa Kristu. Adamu achivatiswa hope kuti pagadzirwe mukadzi, kuuya kwa Kristu ndo hope dzaakavata kuzogadzira chechi. But tarisai chakatorwa pana Adamu chikagadziriswa Eve. Hapana kutorwa moyo wa Adamu, hapana kutorwa kidney ya Adamu, hapana kutorwa mhuno ya Adamu, hapana kutorwa nzwara dza Adamu. Pakatorwa bonzo rinochengetedza zvakakosha. Pakatorwa bonzo rinonzi mbabvu. Obva ati bone of my bone, flesh of my flesh. Nyaya iri kutsanangurwa ndeyekuti muviri umire wa Kristu uchivakwa mauri, hauvakwe nemukaka wevhangeri. Panodiwa vashumiri vanogona kukuburitsira bonzo. Vanogona kuburitsa chi? Bonzo. Nekuti izvezvi kumira kwandakaitawo inyaya yemabhonzo akabatanidzwa. Mabhonzo akabviswa, munosara muine bhegi rakaita so renyama yakaungana. Kuti munhu amire zvaakaita izvi panotoda mabhonzo. Saka uchiona Pauro anopopota achiti ndiri kukupai mukaka savacheche, asi tine zvekudya zvikukutu zvamaifanira kunge maakudya sevanhu vaparidzirwa kwenguva refu. Munoda futi kuti kuuye mumwe anokuparidzirai mukaka, ine handichazvigona. Haleluya, haleluya. Zvekuti mukapiwa mukaka chete kusvikira mafa, riri vhangeri chairo, but riri remukaka, denga mpinde. Correct gospel. Asi riri mukaka, denga mpinde. Bvunzari pasati pakuti zvakanaka here zvavari kutaura kuti akurambidzwa kupinda kudenga tatadze chi. 24:19 dzaMateo. Da kuti munzwe Jesu achitaura pamusoro pekudzoka kwake, akaitaura kuti vachasvikirwa vachiyamwa mazino. Verengai tinzwe 24:19 dzaMateo.
vachava nenhamo vane mimba navanomwisa namazuva iwayo. Da kuti musvike padhuze apa, da kuti mutorwe. Handisi kuzwa kuti sei vachiisa maiki iyo ikure. Yes. Vachava nenhamo vane mimba navanonwisa namazuva iwayo. Mazuva ekuuya kwangu vachasvikirwa vakazvitakura nevachasvikirwa vachiyamwisa. Vachasvikirwa vakaburitsa zamu kudai zvivana zvichiti hands woe unto them. Saka izvo ungaudze mukadzi wako, mukadzi wangu ngati zvareva na chop chop. Jesu akauya tichiri kuyamwisa vhesi iri haina kunaka. Hakuzi kuyamwa kwevana vatiri kuzvara. Mukaka wevhangeri wairehwa. Ukasvikirwa uchiyamwa une nhamo. Zvino ini ndine yanguwo yandinoda kutaura. Jesu ati vane nhamo vachasvikirwa vachiyamwisa. Zvoreva kuti nevanenge vachiyamwa futi vanenge vaine nhamo. Ini ndiri kuti vane nhamo vachafa vachiyamwa. Nekuti anogona kunonoka kudzoka iwe wotanga kufa iye asati auya. Zvekuti at this point resa haisi yekuti arege kuuya uchiri kuyamwa. Aiwa, ndeyekuti urege kudonha iwewe uchiyamwa. Kune vashumiri shamwari vari kuparidza shoko chairo, problem yavo vari kuyamwisa. Saka shoko richiti wakaisa vamwe vaapostora, vamwe vavhangeri, vamwe vadzidzisi, vamwe vafudzi, vamwe vaprofita, waitozviziva kuti kune dzekuyamwisa, kune dzinochinja vanapukeni, kwozoita dzinobika bhodho. Zvaitozikanwa kuti imba imwe chete anoyamwisa murege yayamwise, nekuti anoyamwisa akakosha. Ndiye anoita kuti vanhu vawane mazino ndamukaka, ndio unoita kuti vanhu vawane calcium inogadzira mazino. Mazino ndiwo anozotsenga one kuguruguda. Saka hatishore vanoyamwisa. Ndatikabika mabhonzo vakasayamwa, hazvisvinwe mabhonzo ada kutsengwa. Tinenge tiine nyama but pasina mazino ekuatsenga. Fundari pasati pakuti muri pastage ipi? Murikuyamwa here? Wozi kuti Kristu amire shamwari kuti twasa mauri. Panodiwa mapfupa ndokusaka tichiaburitsa. Tichinyatsozviziva kuti vamwe vari kuenda vasina kana clue, asi pane vamwe vatiri kuziva kuti vaakwada mabhonzo waya. Amen. Zvakanakira vhangeri yaJesu iklasi imwe chete, grade 1 to PhD. Munhu wese anowana lesson rake musemoni imwe chete. Amen. Izvezvi magrade 1 antori neyake yaawana. Zvanzi nemunhu waMwari, muchasiya makondomu muchivigwa. Ndo yabata bedziyo. Grade 1 musiyeni akadara isi musho yake. Achatorodza mukadzi wake, munhu waMwari nhasi zvavaita. Avere mwana avozojwega. Avere zvavakudara so. Kuchechi kwedu uko vagomba so. Ungamuite sei grade 1? Munhu wese anowana zvezera rake. Same teacher, same class, same lesson. Ma PhD anobuda ine manotes. Ma form 1 anobuda ine manotes. Ma grade 0 anobuda ine manotes. Oh nai oh. Ma grade 0. Uri pasera ripi shamwari? Tiri kuburitsa mabhonzo, tiri kuitira structure of Christ. Amen. Kuti imire yakatitwasa. Hakuna kuma kuri kuparidzwa nyaya idzi sezvatiri kuita panapa. Ndokutaurira. Because tine syllabus yekuti usati wanzi vashaya unge wawana mabhonzo ako wamira usokuita uchirembuka uchirera pakutenda kwako. Vanoparidza zvavo kungoti unza kunamata. Tese tinonamata. Ina handishore zvangu vezaija. Tese tinonamata. Vanozarurirwa zvavo but unza zvazvinoita baba guti vanenge vanotryawo wani nepavanogona navo. Uchiri kurera. Uri derere. Ukasipa mishemushe unogoda kuti vaona. Chivatise kurisiyana nezvekuparidza zvamutenda. Unogoda kuti vatsvaga kuti vari kupi kana wasimba. Zera rako zvako.
Asante wasimba isha. Ndani basa ndipakuti wasimbe. Ukasimba. Ukasimba unomira zvakaitwa na Paulo pamberi pa Elimas. Uri mwana wa Diabolos iwe. Zvisina kumbotaura kuti pane vanotora sikei ne varegera unyatsotaura straight kuti shava haina kubva kuna Mwari. Amen. Uyo akamira pasera pa straight. Unenge wati simbe iwaya. Izera zvinosiyana. Philippians chapter 2 verse 9. Handisi sina nguva yakareba nekuti changa chakakosha kuziva nyaya yebhatye kuti rinoreva kuti Josefa wakapiwa zvisina kufanira kudikanwa kwaitwa nababa. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Saka Mwari wakamukudza zvikuru. Verse 5. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Iye kunyangwe akanga akafanana na Mwari. Even though he was in the form of God. Haana kuti kuenzana na Mwari ndicho chinhu chinofanira kubatisiswa. He thought it not robbery to be equal with God. Asi wakazvidurura iye akazviita muranda. He made himself of no reputation. Akafanana na vanhu. And he was found in the fashion of man. Akati awanikwa nomufananidzo womunhu. He was found in the likeness of man. Akazvininipisa. And he was obedient to the death. Akateerera kusvikira parufu. Even the death of the cross. Irwo rufu rwomuchinjikwa. Therefore God highly exalted him. Saka Mwari wakamukudza zvikuru. And gave him a name which is above every other name. Akampa zita rinopfuura mazita ose. That at the name of Jesus. Kuti muzita raJesu every knee should bow. Mabvi ose apfugame. Of those in heaven. Avari kudenga. And those in earth. Nevari panyika. And those under the earth. Nevari pasi penyika. That Jesus is Lord. And every tongue should confess. Kuti ndimi dzose dzibvumire dzichiti Jesus is Lord. Jesu Kristu ndiye Ishe. To the glory of the Father. Kuti Mwari Baba arumbidzwe. Right. He made himself of no reputation. Ndira kuti titsvage macolors ari pabhatye raJosefa. Atitika akanga ari mwana anodikanwa nababa kupfuura vana vese vakanga vari nababa. Atiti? Amen. But baba vachimuda kupfuura vana vese vanomupa bhatye rine makala anotaridza kudzikisirwa kwake, kushayiwa chimiro kwake, kushoreka kwake, kuzvidzwa kwake, kuonekwa kwake semunhu iye ari Mwari. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Vanoona Josefa aine bhatye rine makala vanoti mwana akavengwa, mwana anofungidzirwa kunzi mubva ndiripo, mwana anofungidzirwa kunzi mai vake vakashanja vakavata nemuranda. Josefa hana chokwadi, Jacob hana chokwadi kuti mwana uyu Josefa ndewake. Izvo mwana uyu ndiye anotodiwa kupfuura vese. Baba vari kuzviitirei? Vane zvinangwa zvavo zvavainazvo. He made himself of no reputation. Hallelujah. Amen. Robvarati, he was found in fashion as a man. Robvarati, he took the form of a servant. Badikani, kana munhu achinzi akatora mufananidzo wemuranda, zvinoreva kuti haasi muranda, idhami, iskekuro yataisa kumusha kupfekedza chihovhorosi chimiti, tsoko dzinoswera dzichiti mumunda mune munhu, izvo hamune munhu. Munhu anosvika pagaraji akapfeka sutu yake zvakanaka, obvisa sutu, opfeka worksuit. Worksuit yaari kupfeka ine maoiri. Ukasvika masikati unoona maoko akazara maoiri, ugoti murume uyu mutsvuku zvakanaka, but akagara akangozara mazioiri. Izvo hauzi utsvina, ibasa raafunga kuita, afunga kuchinja oiri pagearbox yake. He took the form of a servant. Amen. The first color pabhatye raJosefa, muviri wenyama
wakauya Jesu ainawo. Amen. Mukamuona ari mumuviri wenyama, munoti is an ordinary man. He is a son of a carpenter. He is a Galilean. What can this man teach us? After all, he is not a learned person. You don't understand. Baba chida mwana vakamupfekedza bhachi rakadai. Vachitoziva kuti ndine chinangwa mwana wangu. Ndinokuda but ndichakupa bhachi rine mavara mavara. Amen. Amen. Ari mumuviri wenyama Jesu Kristu ane bhachi rine mavara mavara. Rinonyatsozikanwa kuti Adamu akatadza ari munyama. Amen. Akabva afa. Vanhu vese vanoonekwa vaine mabhachi emavara mavara vanozikanwa kuti vanobva kunyika dzavaHedheni, havana mate Mwari. Amen. Kungoona bedzi munhu ari munyama akazvarwa achibva kuna Adamu mutadzi, Jesu ndokubva apinda munyama imomo. Vanhu vakumutora semutadzi. Izvo havasi kuziva kuti the same father who loves Joseph above every other son is the one who has put on this jacket upon his beloved son. Amen. Clap hands for Jesus. Amen. Vhangeri handiri kukutaurirai. Vhangeri handiri kukutaurirai. Vhangeri handiri kukutaurirai. Inokuita untouchable namadhimoni. Ndikukutaurira. Amen. Pane level yekuziva Kristu yekuti hauna need yekurayira varoyi kana wavanayo. Pane level yekuziva Jesu yekuti kana vanhu vakanzi kuri kuuya typhoid, iwe haukumbire Mwari kuti akuchengete kutyphoid. Unoziva kuti zvakaiswa naMwari mandiri ndo zvichadzinga typhoid kuti indibate. Amen. Handisi kuti taumbuka urege kuita smart ayo. Zvaunofanira kuita semunhu uchiita but hauvhunduke vhunduke. Amen. Jesu ari mumuviri wenyama. Baba vanomuda. Vachimunda kudaro vamupfekedza bhachi rine mavara mavara. Amen. Gondo guru rine mavara mavara. Haisi nyika yaIsraeri, iBhabhironi. Israeri yapata. Yapfeka rokwe rine mavara mavara. Zvaisafanira kunge zvakadaro. Ndokurehwa kwaitwa naEzekiel 16. Hanzi rokwe rakapfekwa naIsraeri ranga risina kufanira kunge rakadaro. Tsokorodzai verse 15 ne16 yaEzekiel 16. Isa inganetse kuibata kai. Unongoti 16 15 16 dzaEzekiel. Amen. Kana ukanzi unononoka wokubata. Uchinzwa vhangeri yakadaiswa ndopaunonosvika mukadzi kumba achitaura kuti tanga tichireceiva kwaprofeti. Mwari naSatani vari kugara pamba pamwe chete. Uchinzwa vhangeri yakadai uchisvika kumba so uchinyatsonzwa kuti tengi rangu rakazara neumwari, shoko ratadzwa harite. Ndopaunosvika mukadzi wako ari pakrawa akapfeka dhuku rewaiti achiimba dhamureta. Ndopaunotanga kuona kuti vadikani takaitirwa nyasha. Takaitirwa nyasha zvokuti kana kuisa ruoko muhomwe usaregerera. Amen. Aiwa tofanira kudada vadikani toregererei. Vhangeri iyi yakanaka iyi. Vanhu vachiziva zvinoitwa naJesu, isu tiri kuziva Jesu wacho. Isu tiri kuziva Jesu wacho. Amen. Imi muchitaura kuti Mwari anokomborera, isu tiri kutaura zvakaita Mwari wacho kuti Mwari akaita so. Amen. As you are describing what God does, we are describing the nature of God, the identity of God. Amen. Hallelujah. Amen. Ini ndiri kufunga kuti rimwe zuva tofuna kurara pano. Amen. Ndiri kufunga kuti rimwe zuva tofanira sei kurara panapa amuke kudaro. Toyatsotenga dhiziri toisa mujenereta torova amenoti tii inozobikwa kupi tinozoda tii futi.
tozorova zvedu tiri kuma 1-1 pagomba parapa. I think it will be a ground-breaking event. Asa zvakaboitika izvozvo. Tichitsanangura bedzi magwaro. Iyoyi Josefi yakareba zvokuti I think inofanira kurarirwa pano. Amen. Tichairoga nyaya. Tichairoga, tichatsvaga vanoiroga. Tokorodzai Philippians chapter 2 verse 5. Iva ino mwoyo uyo wakanga runa Kristu Jesuwo. Yes. Iye kunyangwe anga akafanana na Mwari. Yes. Haana kuti kuenzana na Mwari ndicho chinhu chinofanira kubatisiswa. Regendi verengene chirungu. Who being in the form of God thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. He was made in the likeness of men, and being found in fashion as a man. Gatingoti in fashion as a man. As a man. Ha! Vadikane. Handisi kuziva kuti ndingakutsanangurirei sei izwira kuti fashion. Nekuti kana chichara nyaya izwira kuti fashion ka chiri kutaura kuti munhu anoenda muwardrobe make. Handitika apinda muwardrobe make onovhovhonora hembe yaanositi iye handipfeke but yaanopfeka for a special occasion. Kana tiri vanhu hembe yaunopfeka under special circumstances. Unongo uchienda kuinterview kumuchato kana kuti wadedzwa kunenge kuchiunganawo vanoremekedzwa. But Jesu ane hembe yaanga asati ambopfeka chinguri akavepo. Hembe iyoyo yaaifanira kupfeka under a special circumstance, a special occasion. But isusu hembe dzatinopfeka kuma special occasion ihembe dzinokudzwa, but iye yake yakanga iri hembe isingakudzwe but yaakapfekera a special occasion. Akatora rengenya raaiti achiritarisa muwardrobe make aiti musandibatire rengenya rangu, handidi kuona unobata hembe yangu, this is my special garment. Mukaona ndapinda mufashion iyoyi, mukaona ndapenga fashion iyi, mukaona ndamu fashion yekunzi ndava munyama. Amen. Pari kudiwa vanogona kuziva kuti mukomana ane bhatyeri nemavara anodiwa ari mufashion yakadaro. Ndokubva Mwari wazviziva kuti hembe yapfekwa nemwana wangu vachafunga kuti takakonana. Regai nditevere kunyika ndinovataurira kuti akapfeka hembe yakadaro mwana wangu ndinomuda. Akati uyu ndiye mwana wangu wandinoda. Ari kurengenya kudaro mwana uyu ndinomuda. Akomana ndinotwika pana. Kala yacho yejazi racho vanhu vachimushora vachiti anotitaurira chii mwana waMaria naJosefa. Baba vachiti munzwei mukomana yeye Josefa ndinomuda. Amen. Bhatyeri rakapfekedzwa harisi bhatyeri ratingafarire isusu. Ukatenga motikari izvezvi zvaudu chauchada kukwira kombi unenge wakuti kombi inobhowa. But Jesu akasiya motikari dzichishinyira dzakapakwa, haana kufamba netsokayo. Akauya ari muchirei chichidhonzwa nedhongi riri kunhowa rine maronda, kwaakutanga kuparidza kuti ndine mwanakomana waMwari. Ndini ndinodi munhu ari kuti ndiri mwana waMwari. Mumba mangu mune shure yandakatenga kwaari. Munhu ari kuti mashoko angu ane upenyu, idyai nyama yangu. Temburi yatiri kubikira sadza tichidyira ndiye akaveza. Munhu ari kutaura kuti garai mandiri ini ndigogara mamuri. Mwari wakada nyika ukaipa mwanakomana kuti ani kana ani anotenda kwaari arege kufa awane upenyu usingapere. Ndini mufudzi akanaka. Munhu wamuri kunzwa achidaro mugoti wandiri kubikisa ndiye akandivezera. Amen. Aine bhatyeri nemavara kudaro ndiye anodiwa.
30 years hakuna akamuzira. Akanga asina mari yekupemwa musoro zvikuitwa makandiwa. Aiuya vhudzi rakati nyangarara. Nerolo hapana ane mari yekuita. Tsoka dzakatambarara kudai dzatadza kuwana bhutsu. Zviwapata zvakaita zvekusungwa kudai. Tsoka dziri kudza dzakashenuruka mamhororodzi tambokorosa tanova mbokorosa neparwizi. Hapana vaseline yekuzozora. Mvura yeJorodhani inochenuruka inenge tii isina mukaka wakakwana. Inogara akasviba January to December. Wavhorosi yakapfekwa nemwana anodikanwa. Ndeyekuti hakuna anomuda kana akaiona. Anodiwa Joseph, but Bhatyara akapfeka harisiriro. Imi Mwari munomugona here? Vanhu vanoti munhu anokudzwa anofanira kuti kana achisvika so motikari dzimwe dzichitenderera mapurisa vamwe achiona mudhudzi tupubururu vamwe vachijoga vachimanya vamwe vanoburuka motikari isati yatanga kumira so futi zotanga kunzwewo so vanhu vachiti mukuru asvika. Shasha yakauya ikatorarama 30 years kuGarireyo kana kumudzwa kuti akauya. Amen. Bhatyara racho raakapfeka. Dai kuri kusvika paanogara negumbezi racho riri kufugwa kuti akutaurire kuti ndine Mwari munoramba imi. Rakagumisidza kugumana neselfi kare. Mazina haana toothbrush. Aelo. Asari kuti baba ngavazive kuti ndakatumwa nemi. Amen. Unonzwa achiti paHebrews chapter 10. Makandigadzirira muviri. Ndinoti vhesi iyo iverengwe. Nekuti nyaya yanzi pabhuku yaGenesis 37 verse 3. Baba ndo vakapfekedza Josefa bhatyara rine mavara. Andindo zvarewa. Verengai chapter 10 verse 5 yavaHebheru. Saka pakusvika kwake panyika unoti. Jesu achisvika panyika anoti kudii? Chibayiro nechipo makazviramba. Yes. Asi makandigadzirira muviri. Aha. Makandigadzirira muviri. Haana kuzvigadzirira. Verengai chapter 37 verse 3 yaGenesis. Joseph akazvisonesera here bhatyara rine mavara. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose. Yes. Nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Yes. Akamuitira jasi rina mavara. Akagadzira bhatyara ndiani? Baba vacho vanoda mwana. Ndo vanoti ndipeiwo mamitsunda nemishina nemachira. Tinoda kupfekedza mwana wangu bhatyara rine mavara. Anouya panyika achiita kunge chigure. Ari anodikanwa. Achadecide kuti anopinda denga neanonotsva ndiani. Ndiye wacho ane bhatyara rine mavara akadai so. Nguva yedu yapera ngatisimukei. Ndichada kutsanangura katatu mazvita baba. Ngatiomberere maoko. Ndichada kutsanangura 3 other issues. Takamira ita moyo murefu. Ndichikuratidzai mamwe mavara ari panguo yake. Ndavara rekutanga nderekuti akanga ari mumuviri wenyama. Amen. MaMuslim vanoti Jesu haasi Mwari. Nekuti pakanyorwa paJohn chapter 4 kuti wakasvika patsime reSamaria akagara pasi nekuti wakanga aneta. Vanobva vabvunza kuti Mwari anoneta here semunhu? MaKristu obva ati kwete, Mwari haanete. Obva vati saka munoti Jesu ndiMwari sei? Iyi vhesi ikuti Mwari akaneta. Havana idea. Ibhatyara. Hamuri kutaura nezvarei? Hamusi kutaura zvekuneta kwaMwari. Muri kutaura bhatyara rakasonerwa Joseph nababa vake. Vachimuda. Honai bhatyara vakamusonera. Handisi kuona kuchinzwisa shoko. Hapana zvandiri kuona kuti hausati wazvibata eva.
ndikutaurira pane pauchaona kuti pane problem yauchatanga kuti shoko rakanaka zvaro asi because bhasikeri uri kuriomberera rakasonerwa Kristu ndosaka uri kurifarira. Hausi kuziva kuti iwewe kana waitwawo mwana waMwari anogona futi kukusonerera rako. Ndiri kunzwika? Amen. Achikuda semadiro anoita Kristu agokusonererawo rako rekuti unozvarwa kumhuri yechipositori pasina kana 1 anoziva vhesi 1 chavanokugona ruri iwe ndiwo kutanga kuverenga bhaibheri ichitori imwe kala iri pabhasikeri rako iwe. Amen. Kushayirwa mari yekunyora fomu kwawakaita uko inotori imwe kala iri pabhasikeri rako. Aine bhasikeri rine mavara asi ari iye anodikanwa. Amen. Uri kuzona? Dari pasaidi pako kuti rako rine mavara mangani. Usanditaurira hako mavara achingondiudza kuti unoziva here kuti mangani. Unozotendeuka wa HIV positive ichitori imwe kala iri pabhasikeri rako ugoita zvese zvinoitwa ugoenda kunoona munhu waMwari 1-on-1 worohwa mari uchiti ndokuti zvifambe uchida kubvisa kala iri pabhasikeri rawakapfekedzwa naBaba. Iyo uchaipedzesawo wega iyo. Bachirake. Amen. Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 42 verse 1 chiri kudescribe ma colors ari pabhasikeri raKristu. Yes. Vhangeri iri shamwari kai handiri kukunyepera ndiri kunzwa kushinyira munyika yemweya harisi kuita vhangeri wani simba riri muvhangeri yatiri kuparidza nhasi haite. I'm telling you certain strongholds are being put down right now. Amen. By virtue of this message. Amen. And you know, certain colors are being faded away. That is certain strongholds. And this could regera kutsvaga basa uchiti pamahorova ikala iri pabhasikeri rangu andauda. Don't be spiritually too spiritual to be earthly useless. Dakuti muteerere Isaiah achinyora pamusoro paKristu munzwe nyaya yemacolors ari pabhasikeri mwanakomana munonzwa kuti pane misodzi inoyerera pazvinhu zvakadai. Isaiah 42 verse 1. Tarirai muranda wangu wandinotsigira. Pane muranda wangu wandinotsigira. Musanangurwa wangu unofadza mweya wangu. Musanangurwa wangu unofadza mweya wangu. Ndakaisa mweya wangu pamusoro pake. Ndakaisa mweya wangu pamusoro pake. Uchavigira marudzi kururamiswa. Achavigira marudzi kururamiswa. Haangadani kana kudanidzira nezwi rake. Yes. Kana kunzwira inzwi rake panzira dzomumusha. Yes. Rutsanga rwakapwanyika harungaruvhuni. Yes. Nomwenje unopfungaira haungadzimi. Yes. Uchavigira vanhu kururamiswa muzvokwadi. Yes. Iye haangapfungairi kana kupwanyiwa. Yes. Kusvikira agadza kururama panyika. Dakuti munzwe verse 1 dzokorodzai zvakare. Tarirai muranda wangu wandinotsigira. Muranda wangu wandinotsigira. Yes. Musanangurwa wangu unofadza mweya wangu. Musanangurwa wangu unofadza mweya wangu. Manzwa verse 1. Amen. Hanzi musanangurwa wangu ndinofadzwa naye.
introduce kwa chinzi tarirai muranda wangu. Ari mwana achinyatsoziva Mwari kuti uyu mwana wangu. But mazwi acho ari kutaurwa ari kuadresa period yaanenge ari muranda. Ari kuuya pakati penyu ndamuita muranda. Chokorati, although he was in the form of God, he thought it not robbery to be equal with God. He made himself of no reputation, and he took upon him the form of a servant. Amen. The Son of Man, the Son of Man, the Son of Man, the Son of Man. He was the Son of God. Ari kuadresa hovhorosi yaakauya ainayo. Ndauya ndiri muranda. Tarirai muranda wangu watinokupai. Musanangurwa wangu anotifadza. Kungoti ndamunza ari muranda. Amen. Ari kuuya ari muranda shamani. Iye ari Mwari. Kuti Mwari anotora mufananidzo wemunhu oita muranda. Richitonzi ibhachi rakapfekedzwa Josefa, asi baba vake vanomuda kupfuura vana vese. Amen. Ruben akasuta, akapemwa musoro, akapfeka suti inopenya. Asi haasiri anodiwa. Iye ane bhachi riri kundowa. Rimwe side ndere brown, rimwe ndere pink, kupfeka kwerudzi kwakadai. Uri muKrismasi tiri here iwe. Baba wako vakakuvenga kaiwe. Mapfekero ako ndeevahedhena. Mapfekero ako ndeevanhu vanonamata vaMwari. Mapfekero ako ndeevanhu vanonamata Moleka. Zvonzi aiwa. Diri muranda baba vanodida. Diri muranda. Mapsalema chapter 22 verse 6. Mwari ngakubatsire manyerano. Mapsalema 22 verse 6. Asi ini ndiri honye. Alright. Amanaka. Amana ndibatsirewo pana. Tangira pa verse 1. Ekuti muzive kuti ndiani ari kutaura. Nekuti ndikangotangira pa 6 munoti aiwa akudze kuti Kristu ndiye ari kurehwa ndiani. Tangira pa verse 1. Mwari wangu mandisireiko. Ndiani ari kutaura mazwa? Ndiani akataura mazwa aya akurovererwa? Haasi Jesu here? Yes. Munomirireiko kure pakundibatsira? Ndibatsirei napamashoko okugomba kwangu. Yes. Mwari wangu ndinodana masikati asi hamupinduri. Hamupindure. No usiku asi handiwani zororo. 3 hours dzaakanamata ari muGetsemani. Ndo dziri kunzi ndiri kudana asi hamusi kupindura. Dzaakanga achitidai Mwari zvaibvira mukombe ngaupfuure. Amen. Ndiri kudana masikati nemanheru. Ndaakaenda kumazaro doka kuGetsemani. Mwari haasi kupindura. Sekunge vasingazivane. Izvo ibhachi rakapfekedzwa Joseph nababa vanomuda. Amen. Yes. Asi imi muri mutsvene. Imi muri mutsvene. Imi mugere parumbidzo dzaIsraeri. Yes. Madzibaba edu akavimba nemi. Yes. Vakavimba, imi mukavarwira. Yes. Vakachema kwamuri, vakarwirwa. Yes. Vakavimba nemi, vakasanyadziswa. Yes. Asi ini ndiri honye, handizi munhu. Ndiri chinhu chinozvidzwa navanhu, chinoshorwa navanhu vose. Vose vanondiona vanondiseka, vanoshamisa muromo, vanodzungudza misoro vachiti. Mirai. Mwari ngaakubatsire manyero ano. Mwari ngaakubatsire manyero ano. Ande pa book ya Matthew 27. Tira kuti tinzwe mazwi evanhu anditika. Amen. Yes. Verse 27. Zvino varwi vomubati vakaisa Jesu mumba momubati, hondo yose ikaunganira kwaari. Yes. Vakamubvisa nguo dzake,
vakamufukidza nguo tsvuku. Yes. Vakaruka korona yeminzwa. Yes. Ndokuiisa pamusoro wake. Yes. Norutsanga muruoko rwake rworudyi. Yes. Vakapfugama pamberi pake. Yes. Vakamuseka. Yes. Vachiti, kwaziwai mambo wavaJudha. Yes. Vakamupfira mate. Vakatora rutsanga. Vakaramba vachimurova musoro. Vakati vamuseka, vakamubvisa nguo tsvuku, vakamupfekedza nguo dzake, vakaenda naye kundomurovera pamuchinjikwa. Right. Now timudzokorodze verse 29. Vakaruka korona yeminzwa ndokuiisa pamusoro wake norutsanga muruoko rwake rworudyi. Vakapfugama pamberi pake, vakamuseka, vachiti. Mazvita. Tsokorodzai ande kuchapter 22 yamapisarema mutangire pavhesi ya5. Vakachema kwamuri, vakarwirwa. Vakavimba nemi, vakasanyadziswa. Asi ini ndiri honye. Ini ndiri honye. Handizi munhu. Handizi munhu. Ndiri chinhu chinozvidzwa navanhu. Ndiri kuzvidzwa navanhu. Ndinoshorwa navanhu vose. Vanhu vese vari kundishora. Vose vanondiona vanondiseka. Manzwa mazvaje. Zvataurwa naDhavhidhi ndo zviri kuitika kuna Jesu achienda kunoroverwa. Ndiri honye. Akomana state iri kutaurwa naJesu kuti ndiri honye kuna Mwari. State ipi? Ukaitarisa nyaya yaJosefu abva pana baba enda unonoti vakoma vako vakafara. Sekuuya kwakaita Jesu kuona kuti vanhu vakaruramiswa here, vanhu vanoda kuti vaponeswe. Hey, murote uya vakamutora vakati ngatimuurayei, vakamukanda mugoronga, vakatanga kudhibheta pamusoro pake. VaIshmaeri vari kuuya, vakatora mari vakatengesa Josefa. Vakatengesa Josefa iye asina kana one word raaigona kupindura pamusoro peprize yavaichajerana naye. Vakanegosheta prize yaJose iye ari mugomba. Handizi chinhu, handizi munhu. Vanondiseka, vanondishora. Ndiri honye. Vese vanondiona vanondiseka. Amen. Asiri here aita aipunza temberi oivaka namazuva 3 onai kunjatwa kwaaitwa. Shoko roti vese vaipfuura vaidzungudza musoro. Amen. Chii chiri kuitika? Achidiwa nababa ane bhatyeri rine mavara. Amen. Imwe kala iri pabhatyeri rake kutambudzika kwaakaita ari munyama. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Chiri kunzwika ere vadikani? Amen. Handei kuEzekiel 34 verse 23. Ezekiel 34 verse 23. Ndichamutsira mufudzi mumwe woga. Ndichavamutsira mufudzi. Muri kuerenga 34 handitika verse 23. Yes. Ndichavamutsira mufudzi mumwe chete oga. Iye uchafudza. Yes. Iye muranda wangu Dhavhidhi. Iye uchafudza. Iye uchava mufudzi wawo. I will set up one shepherd over them, and he shall feed them. Even my servant David, he shall feed them, and he shall be their shepherd. Never dikani. Imamuso panonzi Mwari tonge anozvipesanisa here magwaro ano. Nyaya yekunzi Dhavhidhi achafudza nyika yakanyorwa mubhuku yaEzekiel 34. David akanga ane makore manganafa? Over hundreds of them. David had died a long time ago. But Mwari ari kuti ndichamutsa muranda wangu Dhavhidhi kuti afudze vanhu vangu. Kutori nevaJudha vaiparidza vachiti David achadzoka kuzoita mambo zvakare pakati paIsraeri. Izvo havasi kuziva mazuva ataurwa naGabriel kuna Maria. Mwana ari kuberekwa achafanira kuti Jesu achagara pachigaro chababa vake cheushe chaDhavhidhi. Ndiri kunzwika? Amen. But pari kuramba pachingonzi my servant, my servant, my servant. Hallelujah. Amen. Chapter 5 verse 21 yavakorinde vechipiri, vakorinte vechipiri, chapter 5 verse 21. Yes. Uyo wakanga
asingazivi zvivi. Jesu wakanga asingazive zvivi. Wakamuita kuti ave zvivi nokuda kwedu. Wakaitwa kuti ave chivi nekuda kwedu. Kuti isu haana record Jesu yekuti ane zvakaipa zvaakaita, but Mwari wakamuita kuti ave chivi nekuda kwedu. Mapomerwe aakaitwa, maroverwo aakaitwa, mafiro aakaita, kuzvidzwa kwaakaitwa, akafa rufu rwe a serial criminal. Kune criminals anongopuwa 10 years obva aregedzwa. Criminals anongonzi bhadhara fine obva aregedzwa. Mumwe criminal anopuwa life in jail. Koita mumwe anonzi ngaaurayiwe. But Jesus was not given a death sentence. Jesus was actually killed or crucified, achi-executwa on a capital punishment yaipiwa the most or the worst criminals ever. Yekuti anototakudzwa muchinji kwavanhu vese vachitevera, oroverwa vanhu vese vachitevera kuti vanyatsoona kuti nhubu iya haisisipo. Ndiri kunzwika? Amen. Wakaitwa chivi nekuda kwedu, kumuona achinzi ngaaroverwe. Wakabvuma kubhadhara zvivi zvedu nekuda kwedu. Amen. Iye asina chivi. He knew no sin in himself, but he became sin because he paid for our sins on the cross. Nobody can be able to do that. Shall not God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Shall God to pay adventure, one would dare to die for a righteous man. Amen. Scarcely for a sinner would one want to die. Hakuna munhu anoshingirira kuti atambudzikire mutadzi. Ine kala iri pabhachi ra Jesu. Ikala yekuti akaberekerwa mumurayiro. Amen. Galatians chapter 4 verse 4 inoti nguva yakati yazara kwazvo Mwari wakatuma mwanakomana wake akaberekerwa ari pasi pemurayiro, akaberekwa nemukadzi kuti aponese vakanga vari mumurayiro. Jesu achinzi akadzingiswa. Jesu achinzi wakapinda mutemberi nezuva reSabata. Iko kupinda mumurayiro. Munyama yake Jesu akatora murayiro akaunza munyama yake. He brought the law unto his own flesh. Jesus was circumcised. Jesus, God was circumcised. Can you check that? Luke chapter 2 verse 21. Akumana nyaya handisuzoti mukuinzwa here. Kuti kune munhu akabata banga akachika Mwari akadzingisa Mwari. Berenga itinzwe. Mazuva masere akati apfuura, 8 days dzapfuura dzekuzvarwa kwaJesu. musi wokudzingiswa wasvika. Musi wake wokuti adzingiswe Jesu wakakwana. Wakamutumidza zita rake Jesu. Yes. Iro raakanga atumidzwa nomutumwa. Yes. Asati agamuchirwa mudumbu ramai. Yes. Zvino mazuva okuzvinatsa kwawo nomurayiro waMozisi akati apera, vakaenda naye Jerusarema kuti vamise pamberi paShe, sezvo zvakanyorwa pamurayiro waShe zvichinzi. Manzwa nyaya yacho. Aifanira kuendeswa kutemberi nekuti ukaverenga Leviticus 12 mwana mukomana anodzingiswa nezuva rechi8 kana ari waIsrael according to the law. Day number 40 vabereki vake vanouya nezvipiriso zviviri, one ndechechivi, one ndechechipiriso chinopiswa, kuti aitwe dedicated mutemberi. Jesu akatotakurwa akatoiswa mumaoko memupurisita. Mupurisita akabata Mwari kudai akati, Mwari komborerai mwana mucheche uyu. Munhu akabata Mwari akakumikidza Mwari kuna Mwari. Maria akabata hosho, so akaridzira Mwari hosho kuti anyarare. Uwe. Baba vanoda mwana uyu vadikani. Musafunga kuti avengwa.
nebhatyi raasoneserwa ibhatyi bedzi raakasonererwa nababa, asi baba vanomuda. Amen. Haleluya. Amen. Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro, ndakauya kuzozadzisa murayiro. Mazwi ari kutaurwa vanhu havasi kuziva kuti ari kutaura on account of jacket raakapfeka. Shoko rinoti kudii? Ngatimhanye tipedzise nyaya yedu. Haina kumbopera nyaya iyi, asi taakungoipedza nekuda kwenguva yedu. Handei paGenesis 37 ipapo ndinoda kuti muone kuti vakoma vaJosefa pavakanga vatengesa Josefa vakazoita sei. Verengai vhesi ya 31 kusvika pa 35. Zvino vakatora nguo yaJosefa, vakatora bhatyi riya rine mavara riyari, vakauraya nhongo yembudzi, ndokuuraya mbudzi, vakanyika nguo muropa. Jaketi ragara rine mamwe makala aro akawanda, rakawedzerwa futi imwe kala, ropa rembudzi. Yes. Vakatumira nguo iyo ina mavara kuna baba vavo. Vakatumira bhatyi kuna baba, kuna Jakobho. Vakati, tanhonga chinhu ichi. Tanhonga chinhu ichi. Fananidzai zvakanaka. Fananidzai zvakanaka. Kana iri nguo yomwanakomana wenyu. Kana iri nguo yomwanakomana wenyu. Kana izati iri iyo. Kana izati iri iyo. Ivo vakafananidza. Jakobho ndokutarisa bhatyi, ndiro chokwadi randakapfekedza mwana wangu. Vakati, inguo yomwanakomana wangu. Ibhatyi remwanakomana wangu iyi. Wadyiwa nechikara. Wadyiwa nechikara. Josefa zvirokwazvo waparadzwa. Josefa waparadzwa. Jakobho wakabvarira nguo dzake. Ndokubva abvarira nguo dzake. Akasimira magumbu pachiuno chake. Ndokubva asimira magumbu pachiuno chake. Akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. Akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. Jakobho ndi baba vaJosefa. Jakobho ndi baba vaJosefa. Josefa is a type of Christ, and therefore Jacob represents God. Mariro ari kuitwa na Jakobho akabata jasi remwana, mwana hapasisina. Mwana atengeswa, vakomana vadya mari. Ngatingoti vakomana vadya mari. Vakomana vakarova mari, vakomana vakatsenga, vakomana vakatsagada, vakomana vakaita mari. Josefa wapinda muIjipita, vhangeri yaJesu yatova muvahedheni. Kwasara kuhama dzake, kuvakoma vake, kwasara bhatyi. Ndora kupresentwa kuna Mwari rakabheke rakapfekwa naJosefa. Nanganidzai, harisi bhatyi remwana wenyu here? Jakobho ndopaanoti yava nguva yekuita mariro. Mariro ari kuitwa naJakobho, mariro ari kuitwa naMwari pamusoro pevanhu vakanzwa zvakaitwa naJesu ari munyama. Amen. Vakasada kutsvaga kuna Josefa wacho, vakasara vakabatirira nguo yake yanga akagadzirirwa. Amen. Vanokuudza kuti Jesu wakabata wani sabata, tinotadza nei kubata sabata. Ibhatyi raJosefu ramuinaro iyi. Amen. Ranga rakapfekedzwa mwana nekuda kweimwe nguva, mwana akaenda kuIjipita. Amen. Makabata bhatyi remwana, mwana hamuna. Baba vakati ndiri kuchema mwana wangu. Pari kunzi baba vakachema vakati mwana wangu adyiwa nezvikara. Inodzokera kuRevelation 13. Ndakaona chikara chichikwira chibva kugungwa, nekuti ndiAntichrist akatora vhangeri rekufamba nebhatyi remwana, iye mwana wacho asipo. Mwana wangu akadyiwa nechikara. Havanibatsirei kutenda Mwari manheru anaya. Amen. Mwana wangu adyiwa nechikara. Vhangeri yangu yavhiringidzwa naAntichrist. Amen. Ndiye ana ari kufamba nebhatyi remwana, iye mwana asipo. Ndakapfekedza mwana bhatyi, ndine chinangwa chekuponesa vanhu. Nyaya yebhatyi inoperera pamuchinjikwa. Amen. Mukangoona mukabedzi mutsvagei, munonzwa kunzi akazviratidza vakavhara dho.
akazviratidza vakavhara dho. Hapasisina nguva yekunzi Jesu wakafamba netsoka akazoneta akavati ndipei mvura. Achimuka kuvakafa akanga asafambe navo, akanga akungoita zvekuwerekana apinda dho rakakiwa rugare ngaruve nemi. Rabviswa bhatye mwanakomana wamuka kuvakafa. But kuchasara vanhu vachauya vakabata bhatye kuna baba vemwana. Amen. Havana kuenda kushamwari dzaJosefa, vakaenda kuna baba nebhatye remwana wavo. Amen. Shechi iri kuenda kuna Mwari kwete nenhau dzaJosefa. Vakabata bhatye rakanyikwa muropa rembudzi. Ropa rembudzi inongoreva kuti it's a fake blood. It's a fake blood. Harisi ropa raJosefa, iropa rembudzi. Amen. Harisi ropa raJesu, amene mbudzi neropa ramuri kuparidzirwa. Parikunzi blood of Jesus namakandiwa, harisi ropa raJesu, iropa rembudzi. Amen. Fangeri yamuri kuuya nayo akomanaka. Musi waari kudzoka Jesu kuchapresentwa two types of people. Kuchabuda vekuIjipita vana Joseph, koita vamwe vachanoburitsa bhatye raJosefa. Nyaya yebhatye ine nyaya isingaite. Nyaya yebhatye ine nyaya isingaite. Nekuti ari muIjipita akonana namai Potifa, kwakasara bhatye futi kuna mai Potifa. Amen. Zvikanzi Josefa anga achida kundirepa, iri ndo bhatye rake. Ndokubva raita chikonzero chakazomupinza mutirongo. Nekuda kwokuti mai Potifa vasara futi nebhatye, asi Josefa aenda. Amen. Nyaya yevanhu vasina Jesu asi vane rimwe bhatye raJesu ravainaro. Nyaya iyoyo vadikani iri kuda nguva kuti inyatsotsanangurwa. Iri kuda kuti Mwari atiwanzire nyasha namazuva edu. Amen. Nekuti kune vanhu vakatomboona Josefa aine bhatye rake vakatoriziva, zvokuti mukasangana nemunhu ane bhatye raJose anogona kukunyepera kuti anonzwisisana naJosefa. Ngatitarisei vanhu avari vaviri, vakoma vaJosefa namai Potifa. Vakoma vaJosefa vakasara nebhatye nekuda kwokuti vakamuvenga vakamutengesa. Amai Potifa vakasara nebhatye nekuti vaida kuita upombwe naye, asi iye akaramba. Hapana anowirirana naJosefa pauviri hwavo, vakoma vaJosefa naamai Potifa. Ukaona munhu aine bhatye raJose akaburana naJosefa. Amen. Amen. Hakuna munhu anopiwa bhatye raJosefa achiwirirana naye. Ukaona vanhu vaine bhatye rake vane misikanzwa yavaita naye. Amen. Yaaramba. Yes. Muri kufunga kuti pakuuya kwemwanakomana mucharuramiswa nekuti makabata bhatye rake. Hamusi kuvaona here vanhu vari kufamba vaine zvishinda zvine muchinjikwa muhuro? Pachinzvimbo chekuti mufamba muine vhangeri yemuchinjikwa, munotori nemuchinjikwa wacho chaiwo muhuro. Ibhatye raJosefa karamina re. Amen. Auma ndinonzwika ama. Amaranga. Pauro anoti kudii paRome pa 1 Corinthians 1:18. Ivhangeri iyi yemuchinjikwa. Haana kuti muchinjikwa uyu wandinawo muhuro. Verengai. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparadzwa. Shoko remuchinjikwa kwete muchinjikwa. Shoko remuchinjikwa. Iti kuna ari pasaidi pako shoko remuchinjikwa. Kwete muchinjikwa. Shoko remuchinjikwa. Kwete muchinjikwa. Jesu achiberekwa naamai Maria, ikala iri pabhatye rake. Asi hamusi kuvanzwa here vari kufamba vachinamata kuna amai Maria? Vari kufamba kane bhatye raJosefa, vakatengesa Josefa vakadya Maria. Maria hamo muequation yevhangeri.
Jesu hana kana one day akati kana mari kunditenda munozongotendawo mbichanawo mai Maria ngativatende mai vaya vakashingirira haisi nyore kuroorwa nemurume asinganzwisise kuti nhumbu yako yakabva kupi. Jesu anambudaro akatonzi mai vako vari panze akati handivazive imi munonzwa shoko rababa vangu ndimana mai vangu nevaning'ina vangu nehama dzangu. Amen. Amai Maria havadhiserve kana kumensheniwa pamunamato kana pasong. Amen. Kana pikicha yavo muchechi inotsvagei. Ipatyira Joseph raminare raakanga apfekedzwa nababa kunyange zvazvo vakanga vachimuda. Amen. Hamuna kuvaona vanhu vari kupfeka zvimasandals zvavakati zvimaJesus? Hamuna kuvanzwa? Onai kuchinya kwavanoita. Vagadzira bhutsu so zvikanzi ndo dzaipfekwa naJesu ndobva dzaakunzi maJesus. Pachinzvimbo chekuti vhangeri rinzi nderaJesus, bhutsu ndo dzaakunzi maJesus. Vane pachika raJoseph. Yes. Pachika raminaro baba vakariona vachatochema. Amen. Chekobhana kuti maita basa matigire pachikire mwanangu ndikaiti chitsvaga mwana at least pachikira uyu shoko rinoti Jakobho akachema. Amen. Mwari haasi kufara nevanhu vakabata nyaya dzakaitwa naJesu ari munyama achida kuponesa vanhu vakasiya Jesu wacho vakabata nyaya idzodzo vakamhanya nadzo. Mwari haasi kufara nazvo, ari kutogumbuka kuchagedwa nemeno musi waari kudzoka nebhachika ramakabata. Pachika raminaro handei kupaseka indava anzi Jesu wanhu akanga aenda kupaseka. Pachika raJoseph muri kuenda kupaseka nekuda kwepachika raJoseph ramakasara naro makadya mari. Hamuna kudya mari here? Hamuna kudya mari? Haleluya. Amen. Hanzi shoko rakati chemai nevanochema. Hanzi pai zvaKesari kuna Kesari. Toda kuenda kunorova guva rababa Jesu chaiye. Akati kana wauda kuisa chipo paatari ukarangara kuti pane mumwe ari kumusha usina kuwirirana naye imbomira kubvisa chipo unotanga waendana nevari kumusha. Saka taakumbomira chechi tonorova makuva tiri kuteedzera zvakarehwa naJesu. Vane pachika raJoseph havana kuziva zvaaitaura kuti aitaura kuti kudii. Ukavati makandiwa akarasika vanobva vati judge not. Havasi kuziva kuti judgment yairewo yaiitwa kumurayiro. Ndokwainzi tamubata vabata vachipomba tauya naye. Vakabata matomboso ndo yainzi judge not naJesu iyoyo. Kuti pakati penyu hapana ari raita. Aitaura nyaya yekutongwa kwevanhu maringe nemurayiro. Chapter iyoyo chapter 7 yaMateo iri kunzi judge not paverse 1. Ndimo futi mune verse yakanzi beware of false prophets verse 15. Hamusi kuverenga zvakanaka? Mune pachika raJoseph. Unoona vaine muhara webanga munju uno hanzi dziriyo kwaamai Chaza vakapfeka zvikabudura varume vakuru mipimbiri yasvava ine zuva fana kuvanza nyama idzi machembera hapana chichanakidza kuona. Hanzi inhumbi dzekurwa nadzo dzakanyorwa mubhuku yaPauro. Ane pachika raJoseph. Joseph akatengesa. Vamwe havapfeke zveblack hanzi zvakasviba ndeve kwamwazha vanopfekedzwa zvekaki ivo vaine ndebvu dzeblack. Vane pachika raJoseph. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vamwe vakanga vachivaka makuva ndobva vaverenga bhuku yaNehemaya. Maiziva bhuku yaNehemaya ari pamberi pamambo Atazekisisi. Akanzi koinda wakasuruvara zvikanzi ndingagofara seiko iyo nyika yemarinda emadzibaba angu ravadongo. Zvikanzi saka taakuzovaka makuva edu nekuti hatingafare kuHarare
asi marinde emadzibaba edu amatongo zvirimo mubhaibheri. Vachibata Nehemiya havasi kuziva kuti dongo riri kurehwa. Yakanga iri chechi, ndo yakanga yadongo, makanga musisina Mwari mumurayiro. Saka Nehemiya paari kuti nditenderei ndidzokere kunyika kwangu, ndiKristu ari kutaura naMwari. NdaNehemiya aive kapubhirera mupalasi maArtaxerxes, aidira waini. Zvino kudira waini ibasa remuprista. Muri maprista here zvamavaka makuva nebhuku yaNehemiya? Uri kuverenga seiko magwaro imimi? Ipatyikira Joseph karaminare. Berekanai muwande maakurora vakadzi 12. Mune patyikira Joseph. Sanyangore ari kunzi ari kuti ndiri kufonderana naMwari. Akatobata phone zvanzi, hello God, how is heaven? Can I speak to Michael? Profita akupenga. Vadikani, tikanzwisisa nyaya yebhatyikira Joseph, tinoona kuti Mwari achida Jesu pachinyatsonzi Josefa aidikanwa naJakobo. Tinoona baba anoda mwana vachimupfekedza bhatyike rine mavara-mavara. Tinofanira kutenda Mwari kuti Kristu wakanga achiteerera Mwari kusvikira parufu. Amen. Haana kuramba nguo yaakasonyerwa nababa. Dai akaramba kupinda munyama, hakuna aiponeswa vadikani. Nekuti munhu akatadza, panofanira kufiwa nemunhu kuti vanhu vagoregererwa. Dai akauya ari Mwari asiri munhu, hapana munhu airegererwa zvitadzo zvake. Saka Jesu kubvuma kupfeka nguo ine mavara-mavara kupinda munyama, aizviitira kuti vari munyama vakatadza vari munyama vakanganwirwe zvivi zvavo. Amen. Hazvireve kuti baba vakanga vakumuvenga vaitomuda, ndokusaka vakamupfekedza nguo ine mavara-mavara. It is a wonderful sermon. Amen. You need to thank God every day of your life. Amen. Nekuti hakuna munhu angabvume kuti ambodzi nababa ndinokuda opfekedzwa futi rengenyika rakadai. Riri kunzi inguo dzevanhu vakapata kuna Mwari, ndo yakapfekedzwa Josefa. Nekuda kwako iwe neni. God is wonderful. Amen. I want you to lift up your hand and I will pray with you. 3 hours 31 minutes. That's how long this sermon is. Father, I thank you. Lord Jesus, we honor you. This multicolored coat, for so many years we thought that it was a good jacket. But because of the help of the Holy Spirit, we understand it was the gospel that you had to make yourself of no reputation. Makazviita muranda, mukazviedza honye, muchiziva kuti hamungapinde pakunozoita mutungamiriri wekuponeswa kwedu. Makafanana nesu, vanhu vakakuzvidzai. Isaya achinyora anoti nesu hatina kumukudza, wakatakura kutadza kwedu. Segwai rinyerere mumuoko memuveuri waro haana kutaura chinhu. Tinokutendai nekuti makabvuma kupfeka nguo ina mavara-mavara. Kunyange makanga muri imi maidikanwa nababa nanhasi kupfuura vana vose. Jakobo haana kupfekedza mumwe wevana vake, wakapfekedza nguo ina mavara wacho waaida, achiziva kuti ndiye ndiko kuti agozoponesa rudzi rwose munguva dzenzara. Tiri kuwana shoko iri mumazuva enzara, sezvakawanikwa zvekudya naIsraeri muIjipita panguva yenzara. Josefa ava muponesi wavo panguva yenzara. Shoko rinoti Mwari ndiye akamuendesa kumberi kwavo kuti achengete upenyu. Tinokutenga tendai nekuchengeta upenyu hwedu kwamakaita nekuda kwenguo ina mavara yamakapfekedzwa nababa, yakanga isina kufanira, yakaita kuti vanhu vakuonei sehonye, makaitwa setsvina, asi makanga muchiziva kuti kukudzwa kunozotevera. Shoko rinoti mubhuku yaRuka 24:25, ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? We thank you for all the suffering. We thank you for all
the humiliation. You took upon you the form of a servant. You were found in fashion as a man. You humbled yourself to the death, even the death of the cross. And therefore God highly exalted you. Jesus, we honor you. We celebrate life that you have given us through your sufferings. You are glorified by the Father. We can't add anything unto you. We appreciate your glory, your honor, and everything that is due to you. We thank you in Jesus' name. Amen.